Yeah. Sorry guys, ndandavhara ningikiri ndandavhara speaker. Ndandavhara speaker guys, ndandavhara speaker. Ndandavhara speaker. Ah guys, ndasindasura ndichishungurudzika mwoyo wangu wanga uri pasi cheko guys ka zvakaoma. Zvakaoma guys. Sound iripo ndavhura, yavepo sound. Sound iripo ndavhura. Sound iripo ndavhura. Sound iripo sound ndavhura sound. It's Roy, how are you? No. How serious? Asa wavata, zvaurivo watizve ndimire pano. Ndaswera usera sei aiwa ndichangobaya live yacho izvozvi ndikati munhu ati right saka guys maswera sei gaitimbomira nyaya yemusikana wekuti vhiringa waitimboita zvenyaya iripo anditika so yes ndinhubu uyu andifonerawo nhasi akati SIS MELLY tikukumbirawo live anditika nasisi vangu tingopedza nyaya ika 1 anditi maona so ndazombobatawo sisi vake anditi ndikati sisi muningina ari kuti titaure nyaya ipere because it's like tikuramba chikuita back and forth ndobva ndabatawo sisi vacho ndobva vataurawo zvavataura anditi ndobva ndati aura ichi pakanaka guys munogona kuvatega vasataurwe vasipo vategei kana kuti imakabloka ndakaima makabloka nakuwhatsapp WhatsApp takablockata ndakavabloka ini nangu ndokumbira kuti vaniblokeya right WhatsApp vanibloke ndivaedi pakoli iyoyi zvakaoma guys handina kana neremuromo zvandaitigwa nemwana yandakana neremuromo guys handina kana neremuromo asi mwari wedenga uyu mira yenyu muone mwari wedenga uyu zvimunakire mwana uya zvimunakire thank you Ethel unblock right Roda nditovatsvaga ndikwanise kuvaedha Right, I'm trying to edit. And where edit when? Avasisi wangu nanasi Eva. If avasisi wangu. Sisi wako ni. Hanzi ngatitei na posh no atirege kubatsira atirase police station haivharwe because mupurisa afa kana kuti kufa kwemupurisa kamba haivharwe. It's one of those things that totosangana nazvo but ministry wamwara umire because mapinda mbavha muchechi kana kuti mapinda mundi muchechi umire ministry tichaenda mberi but tichazongoonawo kuti mwari anotisvitsa papi. It's okay. Do I do it? What are you going?
Simena bereko. But atina kana ukama kunge gugu vanata. Okwanzi vakafanana zvokuti Akungofanana kana atina kana ukama kana kunyepedzera. kwailai but muzoona mangwana ka because time difference vatove kumberi ne2 hours saka pakatoipa pakaipa anyway havasi kupinda guys imimi munovatega imomu kana vachizoona vachiteerera vachijoina vachauya Nhubu wati pane zviri kuitika nasisi vakwavo what's going on chii chanda kuti munetsane kusvika pakuita back and forth pakadai so Sisi. Okay, chekutanga simeli mai ava ndinoukama navo. Munhu wandakasanganawo naye pasocial media. PaFacebook panapa. Mutupo chete wokungoto mune vanhu vamunoti vanasisi just because mune mutupo umwe chete. Indine ukama nevanhu vekwagudza. Munoti vekwagutsa. Saka ivo ndevekwagutsa. Inini hama dzangu ndedzekwagudza. okay handiti munonzwisisa. okay Saka amai ava zviri kutondishamisa inini kuti kubvire pekutanga chaipo ndakaona ndakutegewa nevanhu kulive kwaSabina uko ndovakandiendesa kwaSabina uko vachida kubatsirwa vachindipisa vachitaura zvinhu zvisiri izvo mukanoona naswaga nhasi muchanonzwa chokwadi chese bishop vatopindawo vakataurawo kuti zveshuwa inini even paitaura Sabina achiti yeye ndinobu akazobudisa nyaya chino zvazvisina tombo hazvisi zvaitika amene kuti Sabina akanga azviitire chii handinonzwa. Saka ndotoona sekuti chinhu chakatorongwa iskiti rakafanana neskiti rereya randakanga ndarongerwa riya rehouse arrest kana makambonzwa randakaramba kuita riya. Saka ndoona sekuti amanyasha vakarongerwa skiti rekuti vanzi vanorwara kana kuti vanzi vanodidi zvandairamba kupindira zvinhu zvandandisingazivi kana kuti ndizouya kuzopupura zvinhu zvandandisingazivi. Saka bishop chaivo vakaplayiwa audio chiri kwaSabina vachitaura kuti ifone record vachiti indakaona mainyasha 3 months ago here kana kuti a month ago here mainyasha is very fit haatorwari munhu vachito explain. Topic yacho yakanga yakatonzi bishop inyoka naSabina. Ndakatoendawo ndikandazonzwawo ndinzi wanzwa here zvataurika uku chino. Saka ndoona sekuti iskiti but skiti racho rakarongwa riri rekutsikirira inini vanhu vachitora mari handiti munonzwisisa. Saka inini zvinotondinetsawo kuti mainyasha like even ipapa panhasi vaita live vachitaura futi nezvangu just because bishop vataura chokwadi chezvinhu zvakaitika nekupupura kusarwara kwamainyasha. vataura kuti kudii pamusoro pako? Vati mainyasha ndakavaona varwari munhu atori kwanyano zvekutoti even pandakatanga kutovaona ndakatoshamisika kuti munhu ana achiti ndinorwara kana mafambiro kana kumhanya chaiko ameno mainyasha kuda vaida kumboenda kunze kwenyika here ndopavavharwa mari yekuendesa out. Saka vakatobetserwa nabishop kunoripota nyaya idzodzo dzekuchitungwisa chino handiti munonzwisisa. Saka ndopavakaonana okay mainyasha vakatoenda kwabishop. nokuti vati pandaitaura navo ivo ndichivabvunza sisi kuti chiiko nyaya yacho inini ndakambokuona ndichiita back and forth but handambodanyatsoteera kuti nyaya yenyu ndeyechii kusvikira chii kuzoya kwaita Nhubu svikanzi Nhubu wakataura tanzi ndine nyoka here kwai nyoka panenge wataura zvekuti hanzi inyaya dzekunyepa dzavana vachindibikira hanzi plus ndine hanzvadzi yangu yandisingachakwanisa kuti ndionane nayo plus vanoti vakakugamuchira kwamunogara ikoko vakakutora vakatombogara newe uchitsvaga kwako kwakanga kwavakanotsvaga imba mese ukatozoenda zvakanaka but vanhu vavakasvika muarea vachiwirana navo havachawirirani navo nekuda kuti ivo wakavatena vese against ivo zvakare kwanzi kwai kudii kwai vakatora tsvimbo yemusha asi vataura zvinhu zvakati wandei izvozvo zvana tsvimbo zvavo izvo handizvizivi ndezvavo nebhudhi vavo ndakangosvika vasingawirirani. Sisi Melly mwana wamai vavo ivo hanzvadzi yavo iyoyo
mainyasha vakatomboita live yanga ichiplayiwa naswaga achiita replay vachitocomplaina vachitochema mainyasha back then before I even met her pasocial media vachiti hanzvadzi yangu yakandiita go back to sender ndikadonha ndikakuvara handisi ndokunzwisisa vakandiendera kungotsvuku here chino ndakatosvika vasingatoonani pachezvavo handina tombomutora kana anyway ende hanzvadzi yavo vacho kana kumba kwangu kwacho ikokoko indinotogara ndakakiya madho zvavanotiziva. The only thing that I did ndichangosvika ikoko but vavo ndi-electrician ndakamboita dambudziko rekuti zvinhu zvangu zvaitsva kana nemaplugs saka ndo vakauya vakandichinjira maplugs just that. Handiti just that zvekuti chero ndikatonotsvaga nechati yangu SIS MELLY kuti muno ndakagumota rina nzvadzi yavo rinika ndezvekudhara munoona. Saka sevanhu vakambotsvagana mukati pane ukama henyu chero makazoona kuti ukama wacho hausi kunyatsopindirana chaoita kuti musvike pamasvika pa chii nainhubu pamanyatsosvika amai ava vakanditanga kudhara SIS MELLY vakatomboda kutondidzingisa pandogara kupenville kuna landlord because imba yandakapinda vanga vari supposed kuti vaipinde ndivo but vasingakwanisi kuti vaibhadharire yese vasati vanhingikira vaita move in nemunigeria vanga vachigara nemunigeria wavo but vanga vasati vaendesa zvinhu zvavo kumba zvimwe because vaive neroom zvinhu zvavo 2 rooms here saka ivo vanga vagara vatora that full house vachida kushandisa 2 rooms then ininiwo tindopinda 2 rooms but inini zvekushenda ndisingadi saka mainyasha vakatoblokwa nalandlord wangu ndikatokwidzirwa rent nekuda kwamainyasha vachida kundidzingisa vakatsvaga rumwe munhu vakaofa landlord rent yakatokura kudarika yandaifanira kuva yandaibhadhara yandakapinda ndichibhadhara. Okay, handiti munoona. Saka vakandi overcharge SIS MELLY amba ipo pepe handiti upinda imba yaita 2000 mainyasha kuti 2500 guys nezai mainyasha guys ngatipedzei bifu revana ava nhasi guys revanhu ava nhasi ngatipedzei bifu revanhu ava nhasi guys hazvina kidzi kuti vana vachingoita back and forth pasocial media vanhu vakuru umwe nomwe ane peji rake guys umwe nomwe anogona kungoita zvake kupeji kwake and vorespectana umwe nomwe ungoda kutaura nezvemumwe nyaya inotangira pamagiraji anotangira pakuti tinenge chingotaura like uyo anoita live anotaura sare mumwe uyo oita live anotaura sare mumwe hazvipere hanomaona hazvipere ndo panoti saka dai mainyasha vanga vauya tingopedza nyaya yacho ingopera. Taura no Diamond. Ndakatanga ndichanyarara SIS MELLY. Ndiye mainyasha vapinda mainyasha. Good. Ndakatanga maswera sei mainyasha. Moro mainyasha. Chitaura ko Diamond. Ashwadona vanenge vachadzoka. Ndakatanga ndichanyarara SIS MELLY. Munzwisisa. Pekutanga pepe pakatanga kupa vakatanga kuti pavakatanga tanga chaipo vachiti Nhubu aita kuti tadze kuti sabatsirwe vachita tag team vachindikanda pasi pebhazi ndikasvika pakukumbira regerero for peace sake for zvinhu zvandasina kuziva zvandasina kuita zvese zvainzi nyoka chino ende vanotaura kuti hanzi ndakaona nyoka kumba kwaswaga amana chero even swaga ndatombopfunza kuti naye swaga ndakamboti ndaona nyoka iri kumba kwako zvinhu zvacho zvavanotaura somuchezoti vari kuzviwana kupi akati waona nyoka kumba kwaswaga wazoona nyoka kumba kwavo ndakumbogara ndakati ndakaona nyoka ende dai vajoina apa imba yandakapinda yacho yandakanoona vhunhu renyoka mainyasha pachezvavaendudza kuti pamba ipapa pavanhu veipapo vagara vanotoita zvemushonga panotoitwa masouth african handitika vanotodedza kana kuti vinhu vechivanhu kutoita mabiko chikaranga vachitondudza kuti mwana wayo pakafa zvisina tsarukano mukunzwisisa amai ava mwana wavo nyasha chaiyo vachiti nyasha aitorota mai ava zvakashata pandakaona vhunurwa ndobva ndabva handiti munoona. Saka ivo zvese zvokuti hanzi ndakaona nyoka kumba kwavo ndezvekuda kungondiipisa inini masei vanhu SIS MELLY ndichienda kuSprings ndakusiya basa nekudoko zvandakasangana nazvo kubasa saka ndaitsvaga nzvimbo yekunoitira bhizinesi
mukunzwisisa. Saka ndazoona seni yakati gutsa iyi I thought kuti ndigudza yangu. Ndakazozozvirealize ndatozobvunza vabereki vangu kuti chi vanhu vekwagutsa tinokama nawo zvikazi aiwa tinokama nevanhu vekwagudza noti gutsa. Ndatobva ndatoti ndoda kuita business vakati uya kundototengesa mbambaira ndohodha mbambaira ndichitengesa ndakatobva ndine mari yangu yaitokuma 14k. Reason yangu yekuenda kuSprings yaitoda kutonoita zvebusiness ndichitengesa ndichizviraramira ndiriko. Ndikatosvika vakanditi ndonokuradza nekunohodwa mapamba utengesa nemapamba. That was ndo zvandakaendera ikoko. Ende ndichienda ikoko ndaingoda kungosvikira ndotsvaga pangu pekugara. Ufuchi I stick to plan yangu. Ndakangoti ndichisvika ndakatanga kutovanetsera kuti ndiwane pangu pekugara. Bosi ndakasvika vachigara nomusikana anonzi Tari. Saka nekuda zvaingotauriko uri muenzi. Apapo wasvika paine mashoko unototokasira kutotsvaga pako. Ndopandakavanetsera pekugara ndopavawana pangu ipapo pevhunurwa renyoka apa. Handisi ndakagara ndosvika kana kuti 2 days here ndabva ndatotota ndatomboita kana wiki pandatobva pambapa. Saka ndasvika patatonocheresa umwe murume ndo vaitoziva munhu wemashetu wembambera. Umwe murume akanga anzi aishandira umwe murungu. Saka murume uyu anga asingachabhadhari zvakanaka nemuridzi wepurasi. Saka muridzi wepurasi ndobva angoti chifanira kuita hako mari dzako mbangopo pekurima. Saka baba vakabva varima mbambaira zvinana chichi zvakangowanda vachizvitengesera vachita mari. Vakatochera mbambaira ndakanda hodha mbambaira dzakawanda SIS MELLY. Ivo ndomba vanga vahodha mugomo 2 here nemukomana anonzi Tafanzwa. Ndobva atanoya nembambaira idzodzedze. Vakati aiwa akati atachadyiwa 700 rands. Mota yacho iri kudhura, toda kutsvaga transport yedu, ndiye toda kutsvaga transport yedu kusvika munhu yatora moyo akaenda nembambaira kuPretoria atotsamwa kunotengesa. Akati mandicheresa mbambaira chino apa ndakatohodha ndoka ndakadahodha mazaga 9 ndeyo. Mbambaira idzi ndaitotenga dzaitonzi 9,000 rands. Business richigara handina kutozoita izvozvo. Ndikati ndoda kuita zvoku boyfriend yawe mushoku mavo mune mavaimboita kitchen. Ndikati ndomboita zvekubika sadza vakandidiscouragea kusvikira ndatopedzisira ndisina kana chandiri kuita. Ndobva ndatozoona kuti ndikada kuramba ndichitedzera mai hapana kana chandingatomboita kunoko. Ndo kutotanga kutobudana kwandakaita pachiita nyaya yavo iyoyo varongana nana Sabina ivanga vandikanzira ndovanda kubetserwa. Inini munhu akazoita kuti ndizive ndimai Maka. Mai Maka vakandifonera vachiti mai Nyasha vati vari kuda kubetserwa but vanoratidza bishop mari dzemurungu ari kuvatumidzira mari. Ndikati ndipe toni ndione zvinhu zvechi zvandaitumidzirwa mari nekamudhara kangu kake. Ndikati munhu ichi chikomba changu. Saka ivo mai Nyasha vaibhilema inini kuti ndavatadza kubatsirwa but ndo vakanga vaita kuti ande Facebook. Saka pachikomba chako iwewe vakanga vakuti chikomba chavo hachichavapi mari. Vakava vati chikomba chavo vanga vagara vachiwirirana naBishop. Saka vobva vaudza Bishop kuti ndine boyfriend yangu murungu inonditumidzira mari. Ndikati ndaitumidzirwa mari muzita ramai Nyasha because passport yangu yanga yaraswa nevanhu vekumabhazi. Saka ndine time yekuti mari yangu yaitouya iri muzita rani ramai Nyasha. Mai Nyasha kutora mascreenshots aiva kuti kuna Bishop. Yepano manje mai Nyasha vakuchida kuchibatsirwa. Bishop vakatonoda kubatsirwa sei wewe une murungu anokutumira mazimari. Number 1. Unoda kubatsirwa sei une mwana ari kuSaudi Arabia. Number 2. Unoda kubatsirwa sei uine futi boyfriend because Bishop vanga vatobvunza umwe anonzi chibaba. Wavanga vatomupa iyo mai Nyasha chiti unogona kubvunza chibaba. Iye atotaurawo zvekuti kune muNigeria wanogara naye ane bhawa. Vakati uri kuda kubatsirwa sei kuti wakonde wani une murungu une mwana ari kuSaudi Arabia plus boyfriend yako yaurigara naye muNigeria ine bhawa. Handitinoona. Saka ininiwo pakuzoti vangoti ndinoba kanditadza but ndo vakatokonze dei vanga vasina tomboratidza Bishop kuti vane murungu anovatumidzira mari kana zvese zvimwe zvese vangadai vakatopemerwa mari vakatobudirira. Saka chigemu chekupema chimwe apa vakumanaka
inini anga hai saka magame ekupema anenge atori planned. Inini manzwira ndatozonyatsotoitaka even bishop achizvitsanangura ka zvinhu zvakatorongwa kuseri zvinhu izvi zvinotori nevanhu vakawanda manyasha vangu vasiri kushanda vega. Saka laifunga kupema sei kupiwa nevanhu eka handiti munoona kuti vanonzi vakabudisa x-ray yemunhu anenge ari kuto akademejika kuchipatara vazoenda nandodo x-ray yatamunhu aiwe ukutakati mapepa x-ray takaona yanga isiri yavo. Oh my god. Okay. Saka ndozvinhu zvakaitika ipapo. Handi vakatoenda nandodo akauya akataura akati no x-ray vatorwa dokta vati hapana chinhu chakashata panikikiti. Saka vanhu vakatanga kuda kudhimanda manje kuda kuziva kuti saka x-ray yakatombopostwa kana kwana Sabina ndiani yaipostwa ichinzi ndiyayo mainyasha. Saka inini ndazogara manje ndega ndipo ndikuona kuti no man zvinenge ida kuita seskiti yangu yaya ndakandanzi ndiite house arrest yaya SIS yandakaramba kuita yaya. Pati pa house arrest wainzi uite sei? Ndainzi ndizvinyorere tsamba akandokanda pedo ndoti keta kuda kundi anditumira vanhu naSambas kwane BMW Benz here something like that ndopiwa mari. Vanhu vanogona kutondipa mari kuti vandimuve nditute. I give up. Facebook, I give up. Nai mwari. Saka dziri rairongwa na Sabina. Papezve kaka. Asi mufunga ndobva mafunga kuti muoti unyatsoronga dziri raSabina rikonyatsobuda maronge gwadziri raSabina rikonyatsokupereka kuti maitozoitwa content pamberi apo. Indakatozviziva kuti ndaitwa content plus indakasikadi kuita zvinhu SIS MELLY handidi kuita zvinhu zvekuda kuita sekuwachisa vanhu kana kunyudza vanhu kana kuipisa vanhu. That is hazvizvo zvandakavinga pasocial media. Damn. Hazvisiwo zvandakavinga pasocial media. Ndakabva ndazviramba ndopandakazomurekodha kapaya achiti handisati ndakambobhadhara content mainini itai live muchaita live rini. Ndopa akatozomboposta akaposta akati ndafonerwa Nhubu chino wati ari kutya here wati kumba kwake kwasvika vanhu ina handina kuita. Ndopa ndisina kubva ndamhanya nesikiti rake iroro. Saka riya renhingirikiri riya rekwana mai mazoe ranga risikitika futi riya refuti yekuti kune vanhu vasvika nefuti vachididi mwana azodidi ranga riresikitika riya futi because masikisa chona handizoziva hangu kuti ranga ririsikitika. Mainyasha vanowira naSabina vanowira naSabina mainyasha zvandidovaitobatsirana vachitodidi vachitotaura Sabina achitoti paakatanga kundiipisa achitanzi munhu anopinda mba mainyasha ndiye ari kubudisa nyaya dzekwamainyasha dzekuti mainyasha vane nyoka chino vandirukira tunyaya. Nyaya ndakambopinda bizi SIS MELLY nekuda kwenyaya iyi. Right, mainyasha nimambopinda demanga majoina call ndosaka tati Nhubu ako unblock hamusi kufunga utombotukana noti ndimauya kuno kwanditi hatisi kutukana hatitoda ngoti zvinhu izvi zvipere in peace. Guys, understand kuti even if we are best friends at some point we can have a fallout. Antika chero tanga choose in I always respect ndogara nshara kuti I always respect munhu kuti chero takaudzana zvakakomba sei pusati ta fallout ndinoenda nenyaya dzako iwenda nenyaya dzangu ndinotorova pasira ende zvechokwadi ndinoenda nadzo. Haufi wakadzidza pachikona iwe ndiwo ungatonditengesa ukandibetreya but I will never ndo unonzi ushamwari kana kuti usister kana kuti uchii amen. But apa pamanje zviri kuitika ka ndezvekuti yatove personal andimaona ndakanyarara even pavakatanga kundituka ka ende chinondishamisa ndechekuti after all zvinhu zvandaiziva pamusoro pamainyasha ka
why ndisina kuya ndichizozviputisa even time yavaindiprovoka sisimeri I chose peace. Ndikatova bhana mai nyasha ndikati kumba kwangu handidi kuona igara imba kwenyu indigare kumba kwangu takugara ndiri matrouble ndirikugara ndiri maproblems ivava mai vacho vavanoti ini ndakatora mai nyasha vepa next door vanoti vakatorisa pasi ndakatosvika vaita fallout yavo kudhara mukorokoza mukadzi hatorina kana time ndineighbor wangu anotoswera kuchikorokoza vachita zvekunhonga goridhi ndo basa rake 5 o'clock abuda aenda hutu manheru adzoka vanhu vekumainiku ndepapi pekutonzanze pane ndinotoita kana ma2 weeks sisimeni ndisina tombomuona asi chavanogona kundipisa kana hanzvadzi yavo chaiyo mainyasha kana vari palife panapa ndakasvika vaita fall out vachimarana vega mainyasha vachiita malife ekuti hanzvadzi yavo iri kuti ndakatorerwa laki nasisi vangu ndikavaitira go back to sender vakakuvara tafanana pavakadzoka kuSaudi Arabia. I was not even part of it. Handitinoona. But then she wants to paint me black. Pahondo dzandakasvika dzingoripo sisimeli. Ndakasvika vachingonetsana nemwana wamai yawo. Yeah. Inini mwana wamai yawo kutika iblood yavo. Chandaiziva ndechekuti ndichisvika munzvimbo ndasingazivi vanhu vakawanda sisimeli. Ndakazoti ndi-electrician. Ndatomuona achigadzira magetsi kumba kwemumwe muzukuru wavasingachataudzani navo mainyasha anonzi Tari. Mwana wavaigara naye wakachengeta ivo mainyasha havatoonani kana mhoreke zvinezvi kutori nenyaya dzavanga vachitonetsana iyo vamainyasha. But unoona kuti vanokonana nemunhu wese. Handiti munoona vakonana nemunhu wese. Pano pasocial media vanoti ndinhubu vabvunzei mai yacho kuti vanonzi maikenzani namaike ndogona kukupai nhamba dzamaikenzani isisimeni mutaure namaikenzani vakudzei history yavo vanhu ivavo vakaziva vano vakatogara vese vanobva vese kuna naHarare uko mai yacho vanobva kuchiweshe nditobva kubhuyera ndakasangana navo pasocial media munhu wandisingatozivi ndakangosvikawo ndikamudzidza 2 minutes zvazvokuti sisimeni imimi zvekuti takambozi nyatsosangana kana kuti paground munyatsoziva kuti who is Nhubu ndozvandakaita inini namainyasha ndobva ndakasira kubuda muna mai avo. Vanokonana nemunhu wese mainyasha. Vane simba rekuna nemunhu wese vachigwara kudaro vachiwamusana nemagodzero ndoamusana. Vanokonana ndida kukupai nhamba dzamaikenzana best friend yavo yacho vanga vatori best friend yavo inova yavanoti akapepa baba vangu akadii vakakonana pachezvavo ndisati indakasara ndotouya ndauya ndikakuudzai kuti best friend yavo yacho yavanoti best friend yavo yanga yatonzwa namainyasha vachindinyeya vachikomplaina kuna maikenzani vakati nhasi tasangana murodhi nditonosvika nditonomugugudzira munin'a wako kuti enda munogadzisana nasisi vako kune nyaya dzakati shamwari yavo vanzwa vaneta kungosangana murodhi vakutoti Nhubu zvakati vakati nhasi tonomudza taneta gadzisana munhu uyi hama yako handisi munoona because vaifungidza kuti ndiri hama yavo wotosvika maikenzani wotondigugudze ndotobva ndotoendako ndoenda kumba kusaluni kwatari wavasingachataudzani izvi zvavataudzani vanga vachitonetsana nedzimwewo dzavo ndoenda tonogara pasi togadzirisana uchingofuratira chete vakusumuka vakuenda kune vamwe vanonzi chera vakunondinye chera vaiva vakuya vakundudza futi kuti chera wanga uchinyeiwa namainyasha ndovabvunza kuinga wandichagadzirisana tikaitana sori ndopandakanyatsoona kuti tuno munhu uyu haaite uyu and ndopandakanyatsoita mind yangu I made up my mind ndikati let me stay away from this lady. Okay, right. Ndopandaita stay away. Mirai mainyasha ino kuti you are watching ndikuziva nditi ndivakoma kana ndivaning'ina atizivi mainyasha inzwai ka mainyasha ngatipedze nyaya zvakanaka handitika uyu ndo Nhubu ari pano Diamond ari kuti ari kukumbira kuti please stop mentioning your name pese pamwe malive enyu atitaura kuti nhasi cheche manga muchita malive muchitaura zita rake mainyasha kana muchida peace ngatitei peace handitika stop mentioning about Diamond kumalive enyu zvachose anything to do with Diamond avoid mentioning the name handitika iye o Diamond oitawo the same thing anything to do with mainyasha o akutanga nhasi so o avoid usari kuti mainyasha
antimaona that way umwe nomwe ngoendai kana makaonderana nyoka kana makaonderana chii zvamakaonerana umwe nomwe ngachimwenda nenyoka dzemumwe handimaona kana makataurira kuti kudini umwe nomwe ngaende nezvemumwe hanzi ede handisi kuvaona vambopinda vakabuda vatombojoina call ishi vatombojoina call vakabuda ndavaedha vatopinda pakola pavakadonha vega vanoita manje unoona kuti chisiserika vanotadza kuti vapinde kudai chavanokwanisa kunondivhurira malife vachindinyomba vachindidii pavakatanga kuenda kwaSabina vakataura nezvangu ndikakuplayirai maaudio njakupai SIS MELLY ndikati mainyasha endai munoita zvamuri kuita musapinze zita rangu mukati kusocial media uko please ndikavakumbirisa vapedza izvozvo vakunobaya live mudze ndibasa uya kuinbox kwangu kuita sekuti ndakanda vatuka ndakaudza kuti endai munopema handisi kuda kunofakaza chinhu chandisingazivi because kana keti chaiye apatomirawo newe chai kwatotaura kuti apa I'm standing naNhubu because vanongoti tsvaga sympathy nezita raNhubu vanonyora izvozvi pacomment section apa ndiri kutaura kuti amai ava pakugara kwangu kwose kwandakaita SIS MELLY handina kana one day ndakamboenda navo kuchipatara handina kana one day ndakambowitnessa zvavanoudza vanhu pasocial media handiti munoona saka ivo handizivi kuti she wanted to involve me in part of skiti ravo iroro mhosva yangu chaiyoka mai ava ndichitanga kusvika kuSprings ndaivada but vakandipedza rudo rwese SIS MELLY vakanotsvaga mukadzi akanga anguvatuta pamba pandogara kuti dzoka ugare pamba ipapo achitouya mukadzi yatoti ndabva kwamainyasha ndaudzwa namainyasha anonzi mainhani ndaudzwa namainyasha kuti zvakati zvikati pano iwe uri kutobva chino guys pafeya chaipo chaipo kapa vanhu avakungoda peace guys pafeya chaipo chaipo handimaona inini chandikuda ndechekuti ngavasataure nezvezita rangu because inda ndakazvinyara vakatanga futi kundizvuzvurudza munyaya dzavo kana vachiita nyaya dzavo ngavaite nyaya dzavo vachizvimirira umwe nomwe ane peji rake ndo zvacho zvanditodawo kuti zvitike kuti mumwe nemumwe ane peji rake umwe ngaite content yake ari kupeji kwake umwe aitawo content yake ari kupeji kwake zvichienda zvakadaro handimaona mainyasha ngavasitope kutaura about Nhubu malife avo iwe Nhubu wositopawo kutaura zvamainyasha ndabva vandiudza ndikati mainyasha in current nditori nesituation yababa vangu ndiri kuvarapisa ega social media handisi kuitora kuti ndiri kunopema kana kuti I don't want to pema ende kwamuri kuda kuuya kuno kumuchiti Nhubu ngaazoti ndidai muchindida kundibunyikidza nditoriwo nesituation at hand yandinayo pasocial media tinongoyo kutandara ndikaona zvandindawana ipapo ndinogutsikana handiti futi kana ndatozoone need yekuti ndiri kunida help ndichirikoshandisa peji rangu ndokuudza vanhu vedu ndaremerwa ndambozamawo kumiramiriona baba vangu vedu vechino vanondinzwisa vanondinzwisisa but ivo heropu yavaiida manjeka yaifanira kutoti itongovapo nekuipisa inini zvese zvinana mr scan zvese ndakazviitisa baba vangu ndega ende ndindega SIS MELLY breadwinner zvoti chino ndikamutsa baba vangu kuti zvine zvarara vakuudze kuti mabhiuzi avo munhu akafuta ndiani hapana kana munhu one not even my friends vanhu vandotamba navo not even one kutsvagawo kana chida kutsvaga rubatsiro hazvina kushata kuvanhu vavo mafanzi avo handiti but ngavatsvage rubatsiro vasingaisi zita remumwe munhu mukati handiti vane mafanzi avo vakabaya live vakati vedu wendauya panapa handinawo usavi mafanzi angu ndioneiwo vanoda kuvatengera vacho vasati regai ndikudze inyaya dzekuti vobudisa zvisirizvo kuti mukonane kuti vawane usavi hazvisirizvo zvinenge zvisina kunaka munhuona saka inini handina kana pandakagoti munhu vasabatsirwe not even one day I tried chero mukaona mapost ndainyora mapost ndichinyora mapost ndichiti ino handisi kuti mainyasha ngavasabatsirwa but handisi kuda kuti ndimbunyikidzwe kusakata zvinhu zvandisingazivi even pavakatinoposwa kwaketuku inini ndakatoshandisika ndakuona because ndanza ndane problem naketi kudhara ndakashandisika ndakutoona vatoturikwa kwaketu ndikati handisi kuda kudzipindira nyaya idzodzo and handina kana kumboda kumboita involved kana kutomboenda madhezi wandaitaura naketi handina kana kuda kumbondotiti keti yamainyasha chakati chero even iye anogona kutaura pakatanga kupiwa nyaya ndiketi akatanga kuposta mainyasha
I stayed out of a business. But chavanogona kundiipisa. Nobazoti Nhubu ndiyakonzesa kuti ndisabirwe ndisapiwa mari Nhubu ndiyazodai. Pavakatanga kuposwa kwaKeti ndaitotaura naKeti. But atina kana one day ndakambodiscuss about mainyashi. Kana kutomboenda nerweseri kuti ndinoti Keti ndoti mainyashi vakazodai vakadai kana kuti chino. I've never done that. Wakagona ipapo rigati kuposandudza kana usina chawakataurawo pamusoro pawakagona saka zvasara kwavari ivo semunhu mukuru kuti vaone kuti kutaura kutsvaga sympathy kwakaipa nezita remunhu nokuti haiperi nyaya yacho mainyasha unenge achimbodzwa achiti mutaura zita rangu regai kutaura zita remunhu vambokwira vakadonha auya nenyaya kwamuri ndiani ndinhubu ndikatovabata alright ndinhubu alright pano vanhu vanga vachitaura zveuchia mucomment section hameno kana sitimeli mamuchizviziva ndakaenda namainyasha kuhospital so ivo vega vakati kuti tikurumidze kubatsirwa pahospital yatiri iyi tofanira kugara pawheelchair so that ndiite sei ndikurumidze kuwana help zvekuti tichida kupema nekuti vakagara pawheelchair that was not, it's not true yanga iri way yekuti vakurumidze kubatsirwa pahospital not zvekuti toda kutsvaga pamari and nyaya yakazoita kuti isusu tidududzo sisimeli mainyasha vanotaura nevanhu wakawandisa and takazotopesera takutonzwawo kuti kuna wakabva kuzimbabwe wabva kuzimbabwe wakazokonfesa kwaswaga kuti havasi kurwara vakandudza 2 months back but we tried our best kuti vawanewo help but problem inoitika ndeyekuti titori muhospital macho imomo vatoenda kuna Keti vatoenda kuna Angel vatoenda kuna Sabina vatoenda kune munhu wese vanhu vese vatopiwa mapictures vatopiwa everything vakazopindwa naKeti vakati ko imi muri kudii kungositika nemunhu amuinaye ikokoko then isusu tizongotora from there tichiita sei tichitangirawo ipapo so nyaya dzese dzine madhirama anenge akawandisa zvisingaite so we just said mheno izvozvo munhu wese angoti aina handichade Sabina akadududzawo bishop wacho anenge akatodududzawo mashure here ino wacho ndini ndakatanga Keti akatogara ataura kuti mainyasha munhu wamuri kutoyopana kana muchibatsirwa nandodo muri kubatsirwa neni Angel akapedzera ati makanzi china indodo patakaenda kuhospital vakanzi skani vakatorwa x-ray then obva wanzi pazvinhu zvatiri kuona apa mabhonzi enyu ese ari right kubheki but muri kufanira kuona specialist here and specialist iye ndiye achazodecide kuti muri kufanira kuitwa MRI here kana kuti chi I don't know so vakazoenda the second day racho ravakaenda zvimwe vachataurawo vega infact pane audio tichazoona kwazvinoda kusvika tozongoplaya audio yacho tozoona kwazvichasvika but inini hangu nerimwe timu rese Keti Angel Rule vanhu vese takabuda hedu masvire saka havana kuzobatsigwa ivo vakazoya palive vachiti vave right but pane audio yavanga vatosenda nechekudhara audio tichinayo zvedu vakauya vakachiti ndave right vasati varapwa vanga vatobva ku2nd day because takaenda first day handiti vakazouya futi second day ndoravazo ina handakuenda second day because ndakataura kuti handisi kuenda so second day racho ravazoenda ndoravazouya ivo vachiti hanzi panapa paitwe MRI here pahospital yavakaenda saka but specialist ati vanga vachingo but isusu tiri kudilaid neyekutanga yacho yekutanga iri kuti havana any problem that's the honest truth Alright. Saka toda panyaya iripo chete ndodo kuti nozati chi. Saka vari kunzi vari kufanira futi kudzokera musi wa30. Saka tichazonzwa kuti musi wa30 wacho doctor vari kuti ndopatichazonzwa. Vachaenda vega ivo vachazongoya vachitsanangura inini hangu mazviri ndakabuda. Sisimeli kuti ndizopinde munyaya yamai avo. Mai havana kuya kwandiri izvezvizvi. Vakatanga last year. Vachinida help vakatomboda kubatsirwa naSabina pakaita futi madhirama akawandisa Sabina akabva aita sei akabva adududza waona then obva vazouya futi vachiti ndodo ndakambonzwa uchitaura kuti kune hospital inorapwa vanhu mahara kuCape Town ndikati maproblem achakasiyana pana mai vangu vakambobatsirwa kune hospital but dambudziko racho rakasiyana then obva ndobva ndatozowanzwa vachichema palive ndopandakazoti mainyasha muchine same problem iya here ndopatakazoti rega titori palive vanhu obva watoti aiwa ngativaitire star party iya tapinda mu10k
vakangoita kamwe karunyamuko so kungonyamuka pawangu wakagara zvisina kana kafurikisheni kakangoitika so masters obva atostopa ndobva ndatoti guys hapana kwatichaenda kunyangwe kuti vatadza kuti handisi kugwara kana kuti kunyangwe kufarira day tiri palive first day tiri palive wakanzi naSabina simukai vakatora 1 hour kuti wasimuke pawangu wakagara kuti vagare vadzokere futi kugara pacheya vakatora 30 minutes takaita 1 hour 30 minutes kuti vadzokere futi pacheya saka musi watanga takuita star party pakarira phone kuti munhu unenge akatorelaxa pakarira phone vana sisi mavhu vanga varikwa pakarira phone saka vanga vakatorelaxawo kuti chi vanga vatokangana kuti ndiri pastar party yekuita sei yekupemera havana kana umbotora kana 1 second rakawandisa wakabva wangotora 1 second kuti nyamu saka vanhu vese vakazvinotisa kuti aiwa paita runyamuko apapa vangoti nyamu saka ivo vachitsanangura handisi kuda kuvarorera pamutariko vachitsanangura vanoti zvinoita on and off kurwadza kwazvo zvinoita on and off and chibati ngatichingomirire kusedi kwaNhubu inini my advice ndeyekuti ivo ngavasiye kutaura about Nhubu Nhubu ngaasiye kutaurawo kuna Nhubu kuti iye Nhubu achanotaura about here but ndakatovatsanangura kuti imi michisiye kutaura imi kana muchida kurapa regedzei kutaura nezvaNhubu because amungawane help nekusvibisa zita reumwe munhu I don't know hangu vari kunzi ameno ndadziva Nhubu achiti nhasi wangu achitaura about it but takatombovaudza tikati imi chiregedzei kutaura nezvaNhubu because zvinenge zvisiriwo fair kuna Nhubu wacho kuti okay muri kupemha nezita rangu muchisvibisa zita rangu ende vamwe vanhu vanokurumidza kujaja vasati wanzwa side of the story rechi raNhubu racho I think ndoda tiri kungokumbira panapa kuti she must just stop talking about Nhubu kana chitama live ngava avoid stara Nhubu sometimes you avoid you make peace by doing that avoid kutaura even munhu ivo vorega kutaura nezvastara neNhubu vorega kutaura nezvastara ravo that way poita peace vane peji ravo mainyasha voita zvekupeji kwavo Nhubu adeclare pachena handi mamunzwa guys kuti mainyasha havasi hama yangu pamasenemu panga paita kuda kakufanana kamasenemu kuti ndizofunga kuti hama but pandakanobvunza vabereki kumusha vakati adzisi hama dzedu handiti saka I think tinogumirepo zvemakuwa pagara panoita vakadzi 3-2 panotoita makuwa chete anotoitika makuwa ndosaka muchana sometimes kazhinji kacho baba vangu chaivo zvinhu varipo vakati hatitorina kana ukama even time ndafona vanga vachikunzwa vachitoti vakatonetsekana kuti amaya wai vanyanya kuda kuita tekiteka muzivani nawo hatinaukama nevanhu kwacho chete zvinokutoti ndatozvishora kuti ko pandadayira foni yenyu waindaisa paloud speaker because ndinofarira kungoti ndichingodayira munhu ndobva ndatongoisa paloud katsika kandakatojera vatoshungiridzikana apa vagara vatori nebp kana Dave anotoziva yatati kuzama kuti timaneje kuti idzike ndakuwa uchiodza kuti hapana nyaya ndakuwa because mavadzwa paipe zvavataura vatonetsekana vakati because vakati kubvira uchiuya kumba kunogurungoti mainyasha kana zviri kungotaurika pampacho vakatondinzwa ndichipopota ndabuda panze ndakandabuda panze zvendaitanga live ndiri mudining ndikanopopota izvo vatoteerera vatonetsekana kuti ko chiko chiri kuitika kumwana wangu aiwa mazitanda wangu avoidwa guys hapana zvinoitika ani mandoona ndabva ndasimuka ndakuwa auchiti panyira ibata pakadaro ndibude nangu vachibvunza amene zvavabvunza but vabvunza ndikakupaikana nemabp ababa vangu yakatanga kudzika nhasi yanga ichitonyorwa nereti no aiwa baba vasikana achidaro kuti ngaakure nezita raNhubu nokuti pakunetsa kapa chinoitika chokuti vanorwara saka Nhubu akazoritalieta manje achizoyatsobuda handimaona ivo ndo vanotorwara saka since ngavatsvage rimwe zita imi mainyasha kura ine zita rababa vasikana munovaziva kura ine zita rababa vasikana muimbosiyai ndikumbira kutaura chinhu chakandirwadza sisimeni ndombira kutaura chinhu chimwe chakandirwadza mainyasha vatanga ndandaguma kutaura navo kudhara kana kwatsa kwangu ndasingavaoni vakangoita dhei rekuti vakandifonera vachiti
kushopu kwemunigeria kwabiwa zvinhu zvese anhu vandangoti sori ndakabva ndangoziva kuti maproblems atanga mangwana acho ndopakabva patanga kuuya futi zvimascreenshot zvangu izvo zvemusana iwo handambodaira ndakabva ndaramba ndakatizi ndobva kwazoita munhu akanzi aendesa nyaya here kwaswaga here ndakafunidza kuti ndiwo ndobva ndavafonera ndikati mainyasha nditori nerekodhi yacho ndokumbirawo zvemusaende kufacebook nezita rangu zvimiririre ininiwo baba vangu vari kutorwara zvakadai ezvinezvi ndikuita zvakadai ndikutotenga mapamba ndega because baba vangu handi vanga vaitawo problem yavanga vaitawo munongoziva vanhu vechirume kana vakukura please gaya yangu yababa vangu handisi kuda kuti zviende kufacebook havo vatonoihutura zvinhu zvandasina kutaura inini vatonotaura mainyasha munhu iyoyo asina kana chipfuva chaizvo zvekuti zvandanoitaura kuti takagadzirisana chibva kugadzirisana ndangofuratira kudai vakabva vanondinya ndo zvavanoita unhu hwavo ende ipapa pandakaitofunza kuti pamwe anogona kunzwisa kuno munhu atori musituation nditori murodhi ndikuenda kuzimbabwe neniwo baba ndatakamira kuti vaite operation ndoziva kuti chi maprescription akamira sei unoziva kuti kuzimbabwe etimes zvimwe zvinhu unoda kutenga uzvishayiwa handiti saka baba vangu vakati vaitwa operation sanezuro inini mangwana wacho ndichidzika kuenda kumba ndipo vakatanga kutondisimudzira mhepo vachitoziva kuti hazvina kumira mushe ndikutenga mapamba mainyasha kunoti chii nyaya baba vake vari kuzvidhotera akanga ati aiwa ipapo yemapamba ndaitovepo ndakatotsiura ndikati aiwa mamangu dangu kuti tizivise hedu kuti baba Nhubu ari kupfeka mapamba but that is not necessary ndakatotaura daro I think ndodo wanga usipo pane ndekuti pavakasvaura pane samuel chazileva usikwako herewe dodo mine pane pavakataura so pavakatokwira ndikatoti ndipewa 2 minutes uyo anonzi Kelly Kumalo whatever you call yourself kuseri kwegosi kune munhu sha usangofunga kuti zvese zvinoplanwa kuseri ti vanhu vachida kungoita evil sometimes tinotoya titori negenuine love yekuda kutraya kuita kubatsira munhu ende zvese zvaitirwa palive not kuseri saka usada kuya neduty mind dzako uchitaura matuzvi uchingoda kupesereza tatoitawo nemwoyo wese but unenge usingazivi kuti munhu ane mission yake waibata nyaya dzekubatsira chona dzinenge dzauda tontinetsei vachavharisira vanhu vakawanda because pakuna chazinde pokuti honai zvakuitika guys kuita mhepo chaizvo dzevanhu vari kuya kuzosikama kuzotisikama shuwa kuti tingasikamiwo ini kusikamiwowo here naro dhaasikami naimi tinenge tatobatsira nemunhu wese unenge usinoziva kuti munhu ane mission dzake saka toda kugadzirisa handisiyei kufambisa maaudios avanenge vataura kuseri anenge ataura nani ndiani anenge ataura kuti ivo ndo vatori number 1 transport wenhau ndiani anenge achi like iwo mairaisi ikuti ari kuendesa maaudios ndiani vandakambopa audio ravo taurai kwamaswera vedu ve musakuda ngohakira ende zvimwe zvachoka musangoda ngotingotsvaga kunetsana nezvinhu zvisina nebasa rese please mataura yes aiwa ndiri kuda ngoti hangu Nhubuka nyaya yese iyi munhu ari kukonzeresa apa ndiNhubu because handichagoni kuti ini ndinonzi Prisma Felani ndoti ndakazoona vekwafesani ndikajambirana navo ndikanopinda muupenyu hwavo ndichiti hama dzangu saka kuopinda muupenyu hwamainyasha then she's attached to you waakuda kungobuda you can't just jump in and out of people's lives unosvika nevamwe vane dzakatarangana ukatadza kuda God bless you. Saka wakabuda kudhara but mainyasha is not letting you out. Ndakabuda kudhara. Mainyasha is not letting you out. She's not letting you go. She's not letting you go. Mainyasha vagara vanotondivenga Prisma agara anondivenga zvako iwewe meli hatiitaura hapo kuti unogara uchiona makomenzi ake agara anondivenga but ino handina kuvinga hangu vana Prisma Felani ava pasocial media plus ino handina kuvinga mainyasha munhu ndakasangana naye pasocial media people meet people part ways. Why can't we part ways in peace? Munongozvitira zvinhu zvake zvinoitika ndezvekuti ukapinda muupenyu hwemunhu haungoti in and out uchijamba in and out paunodira uya anenge atoita attachment newe. I can't be told that by you. You are not my director of my life. I do what I want. So you don't tell me what to do. I'm sorry, Sisi. I'm very sorry. So sorry, I'm not going to take that from you. Mainyasha is not letting go because you wakapinda muupenyu hwavo. You're not even my manager. You are ready to go, but Mainyasha is not letting go. You're just a bully.
Right, please, makana many never said to let it go. This is why we are here. Because if share up chingo zava problems, many shadow what munhu mukuru ngavaite let it go. Chifukwa Ngavaite kana let it go. manyasha vachinzi vanenge dzisina kuti kwesera. Aiwa isatisi madhokta atione izvozvo isatizii. We can't say Saka ndo that. pane nyaya yacho manje ipapo. Uchingoudza kuti you cannot just go in and out. Who are you? Saka ndo pane nyaya yacho ipapo. Kuti iwe ungosvika uchingojambira muupenyu hwevanhu, then woda kubudapo woda kudira. Munhu haachagoni kuita let go. Iye anoto kuda kana achipenga njere dzake dzisina kuita straight. Woda kumuti let go. She is not letting go. Now you have a problem. Handisi hama dzavo wai vasiri kukwanisa iwe shamwari wai vasiri kukwanisa kubatana nehama dzavo kana kuita tekiteki yavanoita kuhama dzavo wai vachimhanyira kuti nhubu vanodii kutaura nezvevana vamai vavo vanovaudza kuti vakaromba vanovaudza kuti ivo vakavatorera malaki vakavaitira mago back to center. Why can't she hold on to her blood? I'm not even related to her. Andakura navo ndakavazira 2 minutes ndikakudza kuti namai nyasha tinatombolasta not even 2 months chaidzo tatatopesana kudhara. Ndosaka tiri kuda kuonesa kuti kana munhu ane maproblems ake chaiwoka, ane maserious problems ake emuupenyu hwake asingagoni kuita solve, handiti iwe wosvikawo muupenyu hwako zvese problem yake inotanga kuita iwe manje ndiwe watova problem yake because dzekumba kwavo havasi kukwanisa kudzisolva. Saka iwe wakazviisa muupenyu hwemunhu anotori nemaproblems ake. Saka ndochifira izvozvo. Aiwa, saka what's your point naye? Saka ndochifira izvozvo. Apa futi handiti tiri kuona kuti Nhubu ondosvika kwana mai nyasha kwacho kobuda futi nyaya dzenyoka dzakambobva nadzo futi kuya achitaurira pano ndakazoona ndiri kuoneswa nyoka osvika kwana mai nyasha futi. Iwe ndekunyeba iwewo Prisma, you get your facts straight man. Wakambondinzwa ndichiti ndakaona nyoka kwa mai nyasha? Handiti muri kutaura dzenyoka dzekwa mai nyasha timu yako yawakabva nayo kwabosi kwako kwawaita wakaona nyoka. Usatomukatomuka iwewo Prisma. Wakambondinzwa ndichiti ndakaona nyoka kumba kwa mai nyasha nemuromo wangu. Wakambondinzwa ndichitaura izvo. Nyoka dzekwa mai nyasha dzinofanana nedzekubasa kwako kwabosi kwako ndedzei dziri kutaurwa idzodzo. Aiwa, saka usakupureka zvinhu zvausingazivi, usataura kwausina kuswera shamwari, because kana usina kundinzwa ndichitaura usada kundisungira pachinhu chandisingazivi. Ameno kana ndikukanganisa ameno apa patombode maarguments apa chingogadzirisa kuti Nhubu aonawo kurara she's going through a lot ndekuzoudzwa zvekuti ndakukamana mai nyasha ini tikada kutokuchidzira iwewo watouya ukatokuchidzira nyaya dzacho hadziperi because mainge zvacho totanga kuti vototsvaga Prisma votoenda kusure kwako vototi ndawana nondimiririra. Ngatiitei kuti nyaya iyi ipere, vanhu ava vaite peace. Handiti ngatiitei kuti vanhu ava vaite peace. Manje kana ukabatana ndo musango kungojambira kungoti ndaona munhu hama yangu ari kuramba kuti uite go. Alright. Azvinzwa tichazomboona kuti zvinofamba sei. Vanhu vari kuti dzinenge dzisina kwana dzamai nyasha. Chero nhasi chaiva vachitondirifeya kuti munin'ina wangu yesu aganda ichichemera kuti tigadzisane. Hatina kukamba navo mai nyasha. Right. Mai nyasha vacho ndafunga kuti ndichaona chikwira handisi kuvaona. Handitika. Right. Sabina taura kwaudoni. Oh, God bless you. And Taura, wow, I like that. Yeah, welcome, Diamond. How are you doing, man? Did you write Marisi? Did what I say? Well, the dance na pouring love you did. I babako watori babong shakudaro. But listen, guys, when it comes to Manya Shaka, she came with a situation of a backache. Nini, I wasn't looking at Nhubu's relationship with Mayasha, but I thought it could be the beginning to mend their relationship, but it didn't work out well. And then Dodo called me and said he wanted the case, and I said it's okay because I've got a lot of responsibility here in England. So I gave Dodo the case, and then Dodo
did a star party for Nyasha, and I believe Ndodo distorted the star party. But regardless, the star party carried on. Not the star party, but Angel Uru, like Angel, like Angel Gabriella or Gabriel, But the angel came, and Angel gave $300 to Nyasha, and Manyasha was supposed to go to X-ray and MRI scan, to which the money was enough for those things. Okay, but unfortunately, Manyasha stood up in a way that people didn't appreciate, because almost everybody is a doctor. Some people think a spine is a spinal cord, and I think the spinal cord is in the spine. So Manyasha needs further investigations. But Ndodo was pissed off that Manyasha asked for a meat pie and a tarino or But spaletta. Sabina, that's not what we are talking about today here, about the meat pie and the whatever, the way she stood up and stuff like that. We are talking about Manyasha and Nhubu. Because Nhubu is complaining that every time Manyasha is having a life, she's mentioning Diamond's name, and Diamond's name is not happy about it. So we are trying to bring peace here so that everybody can do their own thing or on their own page. So I was just suggesting to Manyasha, how about whenever you're doing your own life, please try to avoid mentioning Diamond's name. The same goes to Diamond. Whenever she's having her own life, she must try to avoid Zitarani Ramanyasha as well, so that peace can reign. Yes, You see what I'm talking about? of peace can reign. I understand. But what I'm trying to say is this: Manyasha was treated very bad at Stokorosh. But it's Sorry, I mean, wait, where let were me you at the finish. problem, Sabina? Listen, we are Sabina, British, let me yeah? tell you, Listen, interjection Sabina. doesn't work for me. Honestly, I'd rather speak to Amgabi Rakafan. Go But, speak to Mugabe but vakafa vachona, let's because not iwewe interject Sabina, you are each the other. problem. Toda kukuudza chokwadi panapa, Sabina, chako nhasi wanyatsa kuya maikunda toda kuudza chokwadi. Sabina, you are the main major problem here on social media kuma upcoming. Unoenda kunoita ushamwari nema upcoming iwewe, unovaudza zvinhu zvinenge zvisiri izvo kuti dei madai itaiso, zvinhu zvaunozati zvinoanoya vanhu, zvinomutsa hondo. Unonakirwa nevanhu vachirwa, Sabina, of which it's not right, No, maikunda. you're so right. You're so right. Because, Yes, because I'm right. when Unokuchidzira vana ava when ukaenda kuseri social media kwandodo was under wokuchidzira Yuka, ndodo, no, ukaenda you're kuseri right. kwaDiamond wokuchidzira Mary. Diamond, Oh, woenda just like kwaManyacha this. wokuchidzira Just Manyacha. like It's that. not Just right. like Iwe this. chakuda kuona vanhu vachirwa kana vapedza kurombo waituta Stop unotinda being like that, kunoanalyza kwako man. uko. Stop Handioona being like that. uchinatsirwa Man. uchifara. It's Give me not time right, to explain. Sabina. Give me time to explain, because you want to show out the badness in me, but I'm not gonna No. lose my cool. No, I'm not I'm not showing the gonna lose badness my in you. cool. I'm just stating the fact, Sabina. It's a fact, Sabina. It's not Kuti a dai fact. wambomira kugusanisa vanhu. Okay, but can I speak as well in terms of this case? All Speak. right. So what I'm trying to say is this, guy. Nyasha, Isimele, you don't need to Isimele, worry about Isimele. Nyasha now, because Kwidai Bishop Truth up. Kwidai Bishop Truth. yes, Wada you kudurira. don't need to worry about Nyasha now, because I as Request. 0.777 realized Hauna green button, Juliet. It's a request. Davabude vabdzoke back, because Dai mudzoke, mudzoka. kanganisa. Buda So udzoka what I'm dai mudzoke. Iwewe Sabina ndikutokunzwa uchitaura matuza ako kana kuti Sabina ndiye akangomhanyira kupinza zita rangu. Havana green button, saka ndikuti ngavabve pavagodzoka, ngavakunde no, God vadzoke. help me in Tataris Ibvai number Juliet, one. ibvai God bless kugodzoka. you. Ibvai iwewe palai Sabina kugodzoka. Hamuna Sabina green button, kudzoka ndikukunzwa mane uchida green kutaura button. matuzi. Tichazoramba tichinetsana manje maikunda. Don't do that. Chingotaurai pane nyaya. Yes. Don't So do what that I'm trying maikunda. to This is say very is, you bad. guys here, don't worry about Manyasha. Manyasha is in good hands. I don't even understand why you're doing this live. You'd We rather are do not what? worried about Wait, don't cut me Manyasha. off. We are Listen, not I'm British. worried about I Manyasha, don't Sabina. appreciate No. being cut off. Sabina, But I you don't don't understand what is happening appreciate here. being cut Sabina, off. warasa nyaya, watorasa nyaya. We are not worried about welfare Manyasha or birth or Manyasha what. is now a celebrity. Sabina, listen. We are talking about peace
between her and Diamond. It's about peace. Here, for platform panapa, never peace. Antika, quite a titi, we are worried about her. No, we are not. But still up to peace. You are going to peace each way. Because we don't Okay. Ask me anything you want to say. What I'm just trying to say is the 300 pounds Angel Gabriel gave, Angel Loveness gave, right? It was taken back. My Nyasha is now standing on her feet. She's now a It's not celebrity. about the money, Okay, Sabina. I can It's feel not some about the jealous money she was coming in given there. by Angel. It's not about the money she was given by Angel. No, it's about her and Nhubu. And it's about the peace between her and Nhubu. Yeah, Green Button Raleko. Yeah, we tried to sort that one out and it That's what we didn't are work doing. out. We are coming here. My Telling us Nyasha is standing on. Okay, all I'm saying, we know that. guys, yeah, We get know that. used to it. My Sabina, my uri munhu Nyasha. mukuru sadaro. Okay, Uri munhu please, mukuru when you Sabina cut me usadaro. off, I've got a disability, Sister Melly. I When you know. cut me off, it's rather disappointing because I have to fight for my words. What I'm saying is, Nyaya Wachi Jandukwa is more stronger than Nyasha. Okay, you're cutting me off. Why Muka? Baba. Nandodo, nice Sister Melly. Can you please leave me to explain? My Nyasha is now standing on her 2 feet. She's now a celebrity, whether we like it or not. There are some people who like my Nyasha. There are some people who don't like my Nyasha. I have finished working with my Nyasha because that's how I work with upcoming celebrities. Takanya, my Nyasha, guys, you're just wasting your time because you don't have content. My Nyasha is in safe hands with her followers. So Yes, let's but just talk about Wachijandupa. she's very safe in your hands. We know that. But You Imanyashana cannot, you cannot, PC. You yeah. are Sabina because you still want to use them. No, And you still no, want I to don't use use them. people. That's why Why? Okay, give me, because mangwana makuseni unenge uri inbox kwamanyasha chimanye chamusajairigwe pindurai imimi handiona vobva vataura zita ranhubu nhubu obva adzoka chifaya iwe uchauri is that kuda what you think? ihondo Is that what you think? Sabina, Is that what you think? Sabina, No, stop your this is Mary, please upcoming. stop. Sister Mary, Sabina, stop painting me with the social paintbrush. media, Sabina. Sister Mary, Sabina, social media, there usadaro, we go, Sabina. there we go. Is this how you Social are? media, Sabina. Is this how you are? Sabina. Grow up, my kunta. Grow up, my kunta. Grow up kuita I sekwe want to be imimi honest, my munotambisa kunta. magaro enyimba Grow Facebook up. muchikopera Magaro bishop. angu but handigusanisi vanhu Edai iwe bishop. unogusanisa vanhu uri Amutambe chikapa panapa Sabina nekapecheka diki. orumba Aiwa Sabina uri munhu yapo. anoita vane disability usadaro Sabina yananisa Yapo. vanhu Sabina yananisa vanhu usagusase vanhu Poshi. unoenda kune kwese wakamboti ive bishop avo wakamboti tete kwaivaudza zvokuita bishop avo chiki chikozekiwapuwa You know, tukafuti we are uchaona kuti bishop speaking with so vatangopinda much pasocial media temper. zvavari kuita izvi vari kuudzirwa taitozviona kuti vari kuudzirwa zvinhu zvavari kuita izvi this is Sabina And Sister Mary, tell people the truth. Kuti makaudwa makuwa na ndodo about Bishop. Why do you speak fast? You don't know me from Adam? You don't know nothing about me. Trust me. I know more about you and you'll be shocked. You're not dealing with I a also fool know that here. little about you. You're not dealing with a fool here, darling. I'm not dealing I with was a fool. just Yes, I'm dealing acting with like you a and fool. intellectual But somebody. now But I'm no stop more on making social people to media. fight. No. Don't say that. What about you and Casey? What about you and Casey? What about you and Casey? You are wanted by gangsters, sweetheart. Which people? Which people? You are wanted by gangsters in England. You know who Casey and everybody is. Yeah, you think you can just step on somebody's door. No. Dear Sabina, kuna mumwe. Dear no kusanzama upcoming Sabina. You should stop it. Stop it, Sabina. It's not funny anymore. Stop it. Anditika stop it Sabina. Uri munhu wedu zvokutodaro, uri munin'ina wedu zvokutodaro, but pamwe pacho hazvizona kids Sabina. Iwewo uripo pakutotitaura namai Nyasha kuseri utaura naNhubu kuti Nhubu chitai mai Nyasha stop mentioning about Nhubu chitai live yenyu musingamenyeni zvaDiamond iwe Diamond stop mentioning but unoenda kunoti mai Nyasha unotouyawo gaslighter. That's not right. That's not right. Sabina. Sabina umuzivi here. Sabina ii kwaari anenge achitoti bhanda
anenge achitodaro iyo ndege yake yanenge achipusha iyoyo handimaona but manje hazozipe kugumira anenge achitozoida vanhu vachitonetsana seizvozvizvi vanhu vanenge vachitonetsana kudaidzo but vanhu vacho vanhu vako vese at some point Nhubu wanga unaye mumaoko ako iko zvinoona maisha mumaoko mako handiona stop doing that Sabina vese vanhu vavaning'ina vako kana kuti umwe mukoma wako munin'ina wako kana vakunetsana itaka kuti ugadzirise Sabina zvinoda kunagwa nekuti urambe uchingona hondo ichingoitika apa uri kuti manyasha vacho vanorwara saka voita bp here nekuti vanenge vachingoona zvese zvichingoitika izvi ivo manyasha vacho ngavangosiyana nezvekutaura zita rangu simple manyasha stop kutaura nezvanhubu vacharamba vachivamata vachindimaketa muvanhu vasingandizivi voramba vachindiziva ina handimbofa ndakavadzvanyira live kuplatform kwangu ndakatongozviita kahwani zvikatongopera handizviite futi Manyasha is not here Kelly Kumalo. Manyasha is not here. Manyasha avapo pano. Saka kana anoda kukwira nongokudza boss Manyasha vakwira vakadona. Anditika. Hanzi keep muma wedu ka Sabina we keep giving a ningikiri platform tenge chitika anti muma wedu here Sabina. Muma wedu but kana ari muma wedu kana akanga sati pakumuudza. Pakumuudza zvokuti anozopopota anozodiya hatina basa nazvo izvo agara nongopopota every time. Hatina basa nazvo. But if kumuudza atingarigi kumukwidza kana kumuentertainer because muma wedu Sabina and atimurasi ibenzi redu asi pane pamukuta pakuti draw the line kuona kuti apa pazvakuenda ka hazvisiri izvo anyone this is sister yamainyasha guys andina kukamana mainyasha not even an inch andina kukama nevanhu vekuchiweshi mukuzvinzwisisa ndina kukama nevanhu vekubhuyira nevekwagutu handiti munoona not even wekunamatidzira neplastic it's either ivo manyasha kuda kureva kuti havatozivawo kwavanobva chaiko chaiko mukundinzwisisa because manzwira atinongoita vanhu vanongozviraramirawo zvavo vanorarama vari kwana kumusha kwana mai vavo handiti kwavakabva chaiko chaiko hatitorina kana ukama handizivi kuti ndivanobvepi ona kaNhubu ngatita sei kubva nhasi handiti manyasha ndakumbirawo mwanama yangu peace ita zvese talk about us talk about me ngatitei peace handiti talk about me kopane stapati ai amtopera iyo talk about me talk about amene vamwe don't talk about Nhubu kuti paite peace talk about ana bishop apa handiona at least makatombomeet at some point mukatomboseka mukadya mese sadza talk about them handika kuti paite peace avoid talking about Nhubu because right now mune squabble handiona right now mune squabble saka muine squabble kana machitaura zvokuti Nhubu aipere handika Nhubu wakati manyasha aipere chimbotaura nezvevamwe genuine chaiko zisimelikika vangadai vauya palife panapa vauya vakwira apa vakadona vakwira pauri papapa vakadona I don't know kuti vadona zvavo it's okay manikidziwe please mafelana ndina hama nemunhu saka zvautoskoro-pedza zvako zvigumwe zvako nekutaipa zvisina basa ndahama nayo nemunhu include kuti zvakandikutaura handina kukamba namainyasha sometimes ndinosaona kuti ndakonana nemunhu kana uchida kuti paite pisika unongoavhoida kumuchina zita remunhu iyeye chero ukaona paanotaurwa ukaona paanotaurwa guys munoziva kuti mise ndakaita fallout nabishop apa munozviziva ini but ndaita kuti paanotaurwa zita ravo I would avoid pakati ndikatosvika pari kuti waconversation yavo I would avoid ndofunga iva nditoconfirmad hapana pandakambona simela chikomenda ndinotoavoida because panga pane squabble pakati pedu for peace to reign antimaona and zvinozongopera handiti zvinozongopera zvakatopera antimaona zvinozongopera because tiri vanhu katingatizivani tinova tangobatirana vakadzi vakuru kungobatirana zvamusingazivi munin'ina wangu ndakabuda nemwe handina kukama navo mainyasha handina kukama navo at all zvanga zvisina kuipa Nhubu kuti mainyasha vati ndakabuda nemwoyo nokuti makasangana kana 2 days handiti but pave netoxicness iripo munin'ina wangu ichiwaka ngavaregedze kuramba vachitoti ndiri munin'ina wavo handisi munin'ina wavo handakukama aiwa inzwa Diamond let me correct you ipapo futi munin'ina ona hazvina kuipa kuti vati munin'ina wangu ndakakuona ndikakuda because makambosangana handiti vari kuti hama yangu aiwa havasi hama guys asi chitongo kuti munin'ina wedu wane Nhubu hazvina kuipa kuti ndikuti munin'ina wangu hazvina kuipa but kana pakadai so kana pakamira pakadai so right now kana pakamira pakadai so pakamira pakadai right now chimboavoida kutaura zita raNhubu kusvikira okay stop avoid talking about Nhubu kusvikira right ngamboavoida zita rako muno mani handina kukuramba katatu ndiri kutaura nezvamainyasha chamwari it's not about you
Vanenge vatone obsession nena. That's not right. Ngavadzikabe vasiyane nazvo kuti vasiyane. Sabhina kuda kunyatsa kumindira kuWhatsApp. Nokuti pana panenge achida kuone rego panapa. Saka ndichamendera kuWhatsApp ndonyatsa kumuudza kuWhatsApp. Sabhina kuti Sabhina takambonakirwa chaizvo tikadhumanisa vanhu musoro kuna nzengenzenge tikadini. But as it is right now anditiona upcoming anotozvipinda maoko mako achiti kukudzwa naSabhina nditi ende zvechokwadi anovapusha because anoshare zvinhu zvavo achishare chidini anovapusha but kana paitika problem dzakafanana idzidzi instead yekuti upushe kuti paitike chimoto hanzi vane yakanzi ndinikilare iri kupi handisikuiona pate chimoto aripi handisimuona beta kuti ati aiwa andiona zvaiko zvino izvi hazvisi kuita swaga unokwira here apa nandodo makabhloka nakaini unless makanibhloka na ukwiri yaramba swaga yaramba vari papa handisi kuvaona clarieta wacho handisi kuvaona Vasati vakomenda ngavakomende tione vasati ndavaona vakomenda ganzi ngavakomende tione ngavambonyara mainyacha kutari zvako kusvika maabho vozotaura kwaiko zvino shimastop ngavambomira kuti muite peace ende newe Nhubu usataure nezvamainyasha chero ukaona pavari kudhiskasiwa kubva nhasi Nhubu ukasvika pane live kutaurwa zvamainyasha stop commenting darika stop commenting about mainyasha ukasvika pakutaurwa zvamainyasha chako stop commenting about what happened is ndaenda nchida kunonzwisisa kuti mama bishop since vaiziva chokwadi takambonyanya kupesana papi ndopatangira nyaya ishi yazongopindawo zvayo because inini chinangwa changu kwaSwaga ndandoda kuti ndinyanyonzwisisa because inini bishop chokwadi ndandiziva kuti vanotiziva chokwadi but havasi kutaura vanga vasiri kunyatsotidyo saka vaiti ini ndaivavhara pavaida kutaura chokwadi hamheno zvakangoitiko kamumisunderstanding kakaripo iwo chokwadi vaida kutochimirira kubvire pekutanga Swaga nandodo akabhloka mwe ndiani makabhlokana kana achida kukwira ndodo nombokwirake aiwa nanichiti unblock aiwa ngauye nemaakaundi ane maakaundi hobo muri kutoda zvepisi chokwadi iti kutoti tiite zvedu pisi tose pano muri kutora ingoanibloka aichiteke panyuwani guys kochiko nokundodo handidonhi pano hamunoti going in SIS MELLY ngatiitei zvatafambira yangu naSwaga tichazouya isusu taakuda pisi naSwaga tichauya don't worry katondivhara zvakaoma handisati ndavaona vari kupi sai ndiri Clarieta chacho ngakomende tioni komentai Clarieta komentai hanzi retire Sabhina retire you must retire Sabhina it's time for you to go home and look after Kunte you must retire Sabhina retire go home guy retire retire Sabhina chinda chizorore Sabhina go and retire chizorore upcoming azorore kuvaona ini guys ngavaise request tione panongove neyaSabhina request apa ndikukwidzi uda kuya panamba kutaura chirungu chako seri kwemutuku chotitemesa tivate chihwa musoro panamba chirungu chako oya pakoya alright I hope zvinopera zvakanakawo panapa nandodo naSwaga kana handitomborina kana stereki naSwaga handitombopindure anything ini okay I'm not here for Swaga ingawakura naindodolo stock naivo valokoto stopo izita rakaremekedzwa haringodi zvese Swaga taura aipo kadhi advapatikata sei prisma vari kuzvinzwa vari kutoinzwa pisi iyoyo ivo kana vachida pisi achatanga kutaura nezvaNhubu iwewewo prisma una kumira zvakanaka iwe prisma uri munhu akaipa uri mukwenyedzeri prisma uri munhu mukuru usadaro uri mukadzi mukuru prisma rikakudaro handitika vari kuti anenge achiteerera vaisha varipo kana vachida pisi she just stop handitika mentioning about iwe uramba chanzi pati mumwe munhu asipo saka pati pisi haichaitwi because mumwe munhu apo varipo because ambokwira apa vakadonha saka varimo mucomment section vari kuzvinzwa
9 kwenda muchongoda kuti kurambe kuine dramas kana musadaro kana wakavenga nhubu unobva wada kutsikirira through nhingirikiri through wobva waenda kusadrama isha. It's wrong. Taura swaga. Chandandinotaura ndechekuti chitamusamuza amaita she's not going to come here just because vakatoudzwa kuti musafuna makakwira kumaplatform emumwe munhu. Kana muine zvamunoda kupindura kana kutaura, you have to answer on your platform. Vakaudzwa izvozvo naSabina nandodo iyeyu. Vakanzi aiwa mato celebrity guru chaizvo, ero ndimi munokurira mastreet. Saka musapedzwe ucelebrity hwenyu nekuitwa kumaplatforms kwevanhu. Saka ndo zvandandida hangu kungotaura kuti mugare muchiziva. Saka Sabina ndiye akadaro. Kukwira zvavo musambo vacharisire. Vachakupindura. Vambokwira zvavo. Vambokwira. Aiwa vachokwira by mistake paya, vakwira kapapo pamama va8. Saka vavakuona kuti hapana izvudai vakati content yangu yoinda. Saka hapana. Kana iriyo game yacho kavacharamba vachiwawata vega. Handisi ina kwangu platform anditomboiti ndakatomboita mistake. Saka chimwe chinhu chandanda kuti ntaurike kupedzana chipedza because ndauda kupinda palife. Inoti uyu ndodo stop kuda kuplaya victim. You know what you are doing, my brother. It's not like I hate you, but usada kuita kunge isisi. You don't know about this matter, what zvaurikuda kuzama kuita. Muri pamwe chete because mukatena zvataurwa naSabina achiti uyu ndiye akafuna achikumbira nyaya iyi kuti ndoda kuiita. Saka iko zvina kuda kuita ungasiri kuziva nyaya, musikuona kuti kutamba nepfungwa dzevanhu. That's all I can say. Thank you. All right. Thank you very much. All right. akakanhundurwa kane obsession nenapana pakanozi even kari muteleti kanongotaura about me, so I don't give a damn. Ndugwasika imwe hondo kayamuda kutanga hatiri hondo, please guys. No, kanhundurwa kwandiri. Akandimirira chekuti paunoswa gasi. Imi munoda kuti pangotanga hondo pakwidza Prisma ngagare pasi ipapo. Ngagare pasi. Prisma gara ipapo, gara pasi ipapo. Vanhu vandikutobloka. Vanhu vandikutobloka kuti kumboita zvekutamba. Vana tina adzikona Kendi Kumalo. Wati kudiko Kendi Kumalo kwa ina Peacemaker mainyasha vauya finally. Thank you mainyasha. Magona. Thank you manja manyadza vavengi. Prisma wanyara swe. Prisma manyasha maswera sei. Taswera iwa zvanaka mauya tangoti chipedza takuda peace manyasha, tukuda peace panapa. Hatisi kuda kutukana, hatidi exactly. Saka ndofunga mamuri mcomment section mamunzwa uyu Nhubu achitaura. Ini chandongoda ndechekungoti kwanzi mamenchena stapa life nasi. Mainyasha toda kuti paite peace pakati penyu nemunun'una wenyu uyu. Zvaiko zvino pane mashoko akataurika aripo akaita kuti muite fallout muri 2 handiti. But azvire kuti mucharamba makaita zvamakaita izvi. Handi munozviziva. Vanhu vanokonana. Pamberapo kana after 6 months kana gore chairo kana 1 month chairo toona futi matore mese makutokwidza makudzana ndo game repa social media. Pa social media na vatsamwirani zvokuenda munozviziva. Saka nani chikumbiro kana zvaigona chimbo avoid kumenchena star Nhubu kwaiko zvino. Iye ome avoid kumenchena star yenyu. Chero mukasvika pa live kutogwa zva Nhubu chimbodarika izvenyu. Iye wakasvika pa kutogwa zvamanyesha ngadarike zvenyu. Musaona nema comments zvachose kusvika mapora mese pave pamahila zvapera. Muchazongoona makuendana kuma live mufunge. Trust me on that one. Muchazongoona one day muchinzi kwa Nhubu munenge matoye mu comment section. Iye Nhubu onzi kwa Manyesha atoye mu comment section. Makutotanga kutodi kutosekedzana zvakanaka. Hamunoti zvinoita here? Yeah, zvinoita maita basi. Good. Thank you Nhubu. The same goes to you. Anditika. Zvinoita handiti here Nhubu? Ndagara ndisiri kutaura nezvavo. Aiwa, hatichadzokeri koko Nhubu. Zvinoita here? Zvinoita. Ndozvandanditoti ndo yanga itori shuviro yangu iyoyo. Ndo kuti rokuchema kwangu all the time. Kuti zita rangu umwe nomwe ngangozvimiririra kushandisa peji rake asina kutaura nhingi. Yes. Umwe nomwe ane
munhu asina nyaya dzake. Yes, zvaitika handitika ndo zvaitika zvatiri kudai saka ndangofara ya zvatopera. So Nhubu, you are the witness. Handi wazvinzwaka? I mean ndodo. Ndiripo zvangu. Wazvinzwaka? Saka ndo zvatakuda manyasha. Toda kusapota kwese. Hatidi kuti mutise pa awkward position nekuti manyasha mukaita live ndoti zvinondoonekwa ndiri kundikomenda Nhubu zoti ndoenda kwaNhubu ndoonekwa ndichikomenda kozonzi toda kuti tipombonoke mukatangawo live. Toya tokomenda takasununguka. Nhubu akamutangawo tomanya kwa Diamond tonokomendawo handimaona isiri dzenyu hatidzipindiri. Chandinoziva ndechekuti pasocial media hapana notsamwirana kusvika forever. Vanenge vachitori varoi vanhu ivavo. Pano takauya tave nenguva tinototukana tigobhulokana mangwana tigounbhulokana funzai vanhu tabhulokana kangani tiunbhulokana toseka totukana tobhulokana futi tichingodaro ndo game repasocial media ndo game racho. Saka hapana enmity yekuti tingabva tanyanyoda kuzvikoshesa. I'm happy kuti right now tombonyarira kutaura nezvezita reumwe neumwe kusvikira automatically mose mahila zvapera zvisina zvopera zvina basa izvi zvodarika, then we move on, we move andimoziva. Thank you so much, Sis Melly. Sure nyaya iyi yanga ichindichaisa hope, at least zvinhu zvindochikwanisawo kuvata chero nababa wangu panchavapleyera live because zvinhu zvimwe zvezvinhu zvavanga vakutozwisisa paya mangonzwoni mapinduro avaita kuti vange vatowarika. No, that's okay. Unozovaudza at least ndangofara kuti manyasha vaita semunhu mukuru vauya zvavo vakati aiwa ndazvinzwisisa zvatopera. Manyasha, thank you very much. Tokuonai mangwana kumalive kwenyu. Kwanzi vaita pisi nani kana nguva yangu yakwanawo yekuitawo pisi ikoko ndichaitawo pisi. Amundimanikidza nditi kuchibva matinoita pisi ava havana kumanikidzwa. Handika havana kumanikidzwa ava. Kana nguva yangu yakwanawo inini anditika yekuti inda kukwanisa kuenda kunoita pisi kana kuti iye akukwanisa kuya kuzoita pisi tichaita pisi. Takamboita pisi 1 makanga mambotimanikidza here guys? Takamboita pisi 1 makanga mambotiudza kuti chiindai here kunoita pisi kana kuti zvakangoitika zvega automatically? Anditi takambozviti kana nguva yakwana we just do that. Muchangozoshamsika motanga kutuka futi kuti munopenga imi mabvumirei kuita pisi but ndo game repasocial media. When the time is right muchangoona pisi hapo. Hatitombozoita upenyu hwese tichingomvengana mufunge. Animona saka mukatotienda kuita pisi naningi inoita pisi naningi it would happen eventually, don't worry. Kana nguva yakwana right now ndosaka muchiona kuti I also avoid to mention her name because I am also looking for my peace. So pandinoona panotaurwa nezvake I avoid to mention her name because I want the peace to reign. Saka iye kana sara nezvezita rangu achataura akachazongoona kuti Melly is not even talking about my name. She will eventually stop. One day or the other tichazongosangana kunyaya dzinonakidza. Handichimaona maybe ndekwandodo kana ndekwaKetina kana kuti ndekwaDiamond kana kuti ndekwasonga tichazongosangana zvatopera. So musada kugwiza senyu masocialite kana kuda kumbandidzira kuita zvichaitika zvega kana nguva yakwana sezvaita ivava. Kana nguva yakwana ndangotaura kuti muchangovaona vega vava kutongokomenderana futi. Handimazviona. So ndizvozvo guys. Ina hangu handina muvengi. Tinogona kuita fallout yekuti hatisi kuwirirana but I don't hate munhu. Handigoni kubudisa word rekuti I hate, it's a very strong. Handigoni. Hate handikwanisi. I just dislike. Hanzi aufana Juliet. Juliet angari pano hatina zvakatopfuura takatopindurana ipapo zvikatodarika. Makambona ichitora nezvaMelly, makambona Melly achitora nezvaJuliet. Kutove kwake pano kutoreva kuti hakusisina whatever that was there ndozvati zvinongoita pasocial media. Ini chino pedyo kuenda kunongoenda woto tinokomenta handimaona but tatove free zvatopera. Zvatopera. Thank you so much. Handisi kuona account yavari kushandisa denda vakwidza. Handishuwa zvinoda mumwe azvipira kuti handivazviona wentika mazvipira mega eventually mazvipira. Imimi munofunga kuti guys ndakasangana natisemiti murodhi musaka totodaridzana. Imi monyatsopafungai imbofungai tosangana pafunction ndotonyatsodarikana nyatsoshandisai brain dzenyu guys. Kana nditoti moroi zvinatitemita nditotomhorosa ndodarika saka mototonyatsa hatichatomhorosani because takabhulokana. Hazvisiri izvo guys. Munoblokana panguva iyoyo for peace sake. Inini sendikona ndabhlokana ndinobhlokera peace. Kana pambera panotsvaka gore kupera kwegore muchaona ndinovhurira vanhu vese guys. Vandakabhloka vese gore richikapera ndinovhurira because handimbopinde January nezvinhu zvegore rapera. I don't do that.
munozviziva vamwe wenyu vakabhloka last year kasi nhasi muri pano every panoti tichipinda January panoita matendesi pa ndigona mata chindi nevanhu vari kublock pandakatsamwira ndinoto unblock. I give you a chance tokonana futi ndo ningirira hanzi edi maititi ndiketina vachagadzisana vega guys vachagadzisana vega hazvitombodi kuti vateereke kumasodzi aimugadzisani apa zvaitika nezvokuti Nhubu auya handika dei anga asina kuuya hapana munhu anga ari kuvamanikidzira kuti gadzirisanai anomaona hapana. So guys, Nhubu waitako munin'ina wangu, thank you very much munin'ina. Thank you for the peace. You are going to have a clean heart, a clean mind. Sotonati wautosununguru. Apasina munhu achataura nezvo. Yes. Munhu umwe akuitoisi chake. Yes. Yes, thank you very much. Anditika all right. Zvatopera guys. Prisma aya zvakaoma. Usauye uchitaura zvokuti vanhu kudi. Yatopera guys. Ani mazviona. Vanhu vanogatsana nenguva yavo guys. Exactly, vaudze baba vasikana, vaudze. Baba vasikana vakabloka runongwa rukwana ru10 kana ru15 pano, asi tichingozovavhurira, ndovabloka ndovavhurira. Tichingodaro ndogembure pasocial media, atimbovengani zvikudaro mufunge. Yesi Prisma. Ausa. Komandedere kuti titungedze futi. Utungidzi wawo Prisma utungidzi zvemukoma utungidzi. Thank you Sabina. Tengera wemafunde mazamudi kuti wemafunde iwe kani Sabina. Tenga wemafunde. Andingambodonedzwa ndinzi ndiri kutungidza fire ndiri kutungidza fire. Aiwa tisambudonedza inetwork yakudonedza tisirisu. Uku Nhubu ari kungopopotawo kuti ini ndandisi. Aiwa zvatopera tatisingausipo indi yakuti azoihwisisa. Ini ndandiri kutoti ndo zvinoitika kuti tigoti tiite very careful kana tiripo pamanhingirikini apa mainternet apa kana tichitsvaga mashamwari because wapinda muupenyu hwemunhu iwe ungozobuda uye pamwe anenge asi ready nehasha futi nekuda kuramba achienda mberi neupenyu. Ndikutaura chokwadi Prisma ndakambozvitigwa naSabina. Prisma ndakachiona. Unochiziva here chani Sabina chegore riya. Ndaiti kuka kudai so Sabina ari palive medi kana kuti nechinzi maifombi kana nechinzi medhongo kana nechinzi inozimwe zita Medusa. Kuseni masikati manheru guys munozviziva imi. Kuseni masikati ndakamublock. Ndo pana achida kutaura ipo kuti ndachitaurira Nhubu Nhubu ototi ndiri kuti unenge wasangana nemunhu anenge ane maproblems ekumba kwake ari kutadza kusolva handiti ochitsveta iyo nhamo yaari kutadza kusolva ochitsvagana newe iwo wauya muupenyu hwake. Sabina akanga neobsession neni chayo guys. Sabina was obsessed neni zvokutoti vanhu vese vakapisa kuti sisimeni zvinoita Sabina zvinotyisa. Sabina mumoni kuti she's obsessed nemi. So ndikati ndakatongobloka kuti ndisatoone nokuti kuseniyo apa mubvunze kuti hondo yacho yanga iri yei. Vari kungoita zvekucontent neni. Hapana. You are mistaken, young sister. We are not here to be friends. We are not friends. We are complices pano. Tiri pa industry. Isiso chanda ona kakeli kumali. Tuchenda pa company 1 pazuka. We are workmates. Nana Sabina, nana Ndodo, nana we are workmates. Saka kukambani kwa munoshanda kubasa kwenyu wewe. Munogona tombokona na niwa mkuno mwasingenzo wira nao zvakanaka muri pa company 1. Hanimona asinishanda mesi. Ndoje pano pa company kwazuka. Tinge tichita uma fallout edu tiri pa company mwechete. Exactly. Saka it's very normal. Atisi kucha ba friend. No. Friend ndo idi because nunga ndo baya live yangu ndo sora nemi pano. Zvatopera ntobva pano ndo zvonera movie rangu ndakutobika zvatopera. I don't need a friend. Yes. Hanti but pa company pano tobhuiwa. But kana mozotsvaga zveushamwari, mozotsvaga nefamily, makupindirana mudzimba, makuti we are close. Ndinga kudundugwera Sabina panapa. Udandike kudundugwera Sabina. Ozoda kuenda umwe asati aredi. Pakaita but I'm just happy. Let's hope kuti zvinoita. I hope so too. I hope so too, yeah. Thanks SIS MELLY. All right, Prisma. My turn. Sharp. Taura. Taura maikunda. Ndishafuna ama-settings angu kuti ndakazviwanzisa here. Posta wira wangu. Ndribo. Wasouva kanyaya yaNhubu nasisi wake. Kaya pera kapane pisika toseka katofamba zvitotamba zvakanaka.
Uyawubviseka madiapers aya wena. Ona ndiyo situation iri kumba kwangu iona. Uko baba akunta vari uko. Iyo diaper riri apo, moms vari panapa, pesi iri apo zvangokandwa. Iwo ndiri kukunzwa nepaspika apa, you know? Takonekta kuspika. Yes, I can hear you from there, you know? So thank you very much. Nenyaya yako yawaita yaNhubu. Thank you, Nasiswake. You know, Siswake stands on her 2 feet. She's now a new celebrity, my Nyasha, which is good. So we must learn to accept that, you know, whether we like it or not, you know. Yeah, So, true. so me Yes. like it. Ndakapane mubvunzero wamam ndandibvunza sismeli mam Ah, ndine question nemi. ndamubvunzo ini ndangoona kuti wangoya panapa uda kundiundura. Aiwa ndokuundira chimukoma wangu Dr. Dre. Iwe unotondida kupfura mhuri yangu saka iwe ndakakona kuchibvira ka ndotokuitira wet. I promise you. Haumbofu Serious? wakatadiripo. Ah, serious. Oh. Unozviziva. Mm. Kuita zvinhu zvako iwo. Chihera madhau uyu ndakamubloka. Ndakamubloka uyu. Echangamire Roxy zviri sei sei mufana wangu. Saka stapa chenyu mucharepresentwa naNandodo. Sabina handisandanyatso kuziva wena, handizivi wena, ndikumbogaya. It's going to be a success. It's going to be a success. Vakagara waprofitesi, vakagara waprofita kuti kwa heye hazvizoiti. Wagara waprofita handiti. Ikaitidyarare basi papwedza Sabina aitai muzvitiri negore rosakakwana kuti yetimbotesta madiaries kandai masters tione. aiwa vanga vasina kuzvigadzirira nhasi Sabina, zvoda dheri achozvi. Madiaries ava vanofungisa rimwe timu so rinenge richingoshauda, but when it comes to action nothing. Ndosaka mukoma wangu achidida uyu anoziva ndiri weaction, saka stapa chako charepresentwa naNdodo naRoyal Mint naGolden Heart ndo the top 3. Watovaisa pastikeni, watovaudza, watovaisa pastikeni vatokuudza kuti tinoda kunge tiripo. Ndizvo zvichatoitika seex-prophetess. Golden Heart, Ndodo, Stoboroshi Kwanzi Sabina, kwanzi izvo naSlions, asi Slions ndiani komira ndimtsvage comment yake. aiwa uya Hanzi naPrada go, saka SIS MELLY already forgave Sabina ati you shake your little butt paina iti I shake, but she was not lying. Izvo zvinoda kutomushekera sati abuda I shake. Listen, and I I just shake, but it's humble asked because myself. it's my content. It's my content. I'll shake. I just humble myself under SIS MELLY, because if it wasn't for SIS MELLY, you all wouldn't have understood who I am. You understand? But saka SIS MELLY vachiramba vachingoplaya tumarecords twavo and everything. But where I am is what is important. If it wasn't for SIS MELLY, guys, I wouldn't be where I am, because I had to be a public figure to showcase my case, because I was my racists, they were after me kunoko vachitora vana vangu and everything. Saka when I proved myself to be normal on social media, that's how they gave me my kids, because of SIS MELLY. Do you know when you try, you know, when you act mental, my paper, it's very hard to prove It's yourself true, sane. Michelle. It's just that you don't know the history. It's very true. What she's saying, it's very true. It's just that we have never talked about it. It's true. Then it's true. It's true. When I write here, SIS MELLY, I want to show you something pretty. Yeah. When I write here, SIS MELLY, I want to show you something pretty. Okay. Can you see this rock, SIS MELLY? This one here. Yeah. Look how beautiful it is. No, that's about at least 3,500 pounds. Ella, untipe link, Ella. Untipe link. Yes, it's so beautiful. When I can market and artist SIS MELLY, kunakita kuita life. Huh? Sure, And seeing is believing, talk is cheap. Yes.
Yes. Seeing is Mm. believing, talk is cheap. Mm. Someone Mm. taura pati Your vachigara rugs are very expensive. Thank you very much. Thank you. Mm. Vamwe vanenge vachingotaura pati vachigara nemapete. Mm. Munoziva Vanhu kuti havazivi, vanhu vanenge vasingazivi, vanoziva Sabina kunvenge chaiyo, ndivo vanonyatsociziva pane nyaya yaSabina. nyaya yangu Ndivo vanoziva nyaya yaSabina nenyika zvake. yakatangira chaipo. Havazonyatsociziva, anga ari pabhizi nevanhu venyu vesocial wata Sabina. Akatenga kuita kunge munhu anotopenga kupretenda chaiko chaiko kuti zviite ushu, kuti awane mapepa iwayo ushu. Kutaura chokwadi pana ndiri kumupfenge ndasiri kupretenda kuti zviite, ndaitoratidza true story zvangu, but Sisi Melly vakandipa opportunity guys. Munoziva taingotsvagawo mapepa ekutambura kunoku kauchingonyepa ndine depression, obvongudza munhu secret iyoyo, munhu iyeyo obva uya kuna Sisi Melly obva ataura kuti donedzai Sabina. Saka Sisi Melly recruited me, and then panotanga kubuda kunana YouTube, immigration saw me vakati aiwa iwe uri normal. Saka ndakabva ndaexemptwa from mental illness and everything else, vanapiwa mapepa angu because of Sisi Melly. This is why I just leave zvake achingondiwanzira zvangu, because I just respect vakuru vangu, you know. Aingotamba zvisingaenderani nesongo, aingouya akauya achitanga zvisingaenderani nesongo. Hameno Sabina, hameno chokwadi. Imi munogona kutamba zveSisi Melly. Indosheka my party kai my little party. Ndesheki. Hanzi naBishop ndoda kukuudzai makuhwa, hanzi Sisi Melly vari kunditeedzera. NdiBishop akazvitaura nemuromo wavo. Vari right nekuti chimwe chakanaka chinokopiwa. Ndiri kuvateedzera. Hanzi Sisi Melly vari kunditeedzera kuita goikoi. Ndiyo goikoi yacho yamunoshedza. Aiwa, ina ndisandida kuita goikoi, ndoita beki goi. Ndoita beki goi. Inonzi beki goi. Vanoita frandi goikoi, ndoita beki goikoi. Yes. Sisi Melly, ini ndakuda kudzika hangu, pane zvamuda kundibvunza here? Hapachina Sabina. But kana muchitaura kuti munhu ari obsessed, munenge muchireva kuti chii? Sabina obsession waive nayo. Kumuka kuseni waitovata uchifunga kuti saka mangwana meridhongo ndikunomuti chii. Wozouya wotanga kuti teki masika uchipedza wodzoka after 3 hours woti meridhongo zvakare. Content yako was me for the longest of time. Akana pane munhu wakaitira content pasocial media ndini. Ndakakudza peji rako manumbers ekupeji yako yakauya nekuda kwokuti waiti Melly wakasvika pakudhiniwa wega ukadzoka vanhu vako vakapedzisira vasingasateere kuti aiwe Sabina everyday ndio vakapedzisira kubandukira vega ikoko ukapedzisira wanyarara wega. Ini ndakangokunyararira kuti ndakasitopa kuti muadvertiswe nanaEdcas ka, because ndakaiposa unhu hwenyu mese panapa nanaTetelicious, because maizvinyebera kuti muchazoadvertisa vana Topic nanaEdcas, but you're just on our level and accept that, you know. Tungohasura tese zvinowanikwa zvinhu izvi, because mama kuenderera zvenyu haizvinezvi hapana ari kusponswa zvekumhanya. mazano wasi kunomboriwo nezvipisi zviripo pasocial media. Saka imi muri kuEngland here, because hazvimbooneka difference kuti muri kuEngland. England hapana shamwari, zvipava kuti tamwe ndiri kwabushu nhaiwe. Muri kupi imi? kuEngland. kuEngland Sabina kuti tamwe ndiri kwabushu kwakitsiyatota. Zvakaoma iwe. Kuti nobuda ubu guys. Saka iwe nyaya yako nanaKC. Unoziva kuti vana KC magangster vari kunditeerera but vanonditya manje, saka ndikutovaudza iwe unenge uchiona kunge benzika, but inini ame proper. Hazvida kutaura zvamuda kutaura muno muEngland, hapana munhu anondijairira. Ndikatoudza KC zvino izvi kuti siyana naSisi Melly, anotosiyana naye kana ari kunditeerera, but vanhu vaukatsika mugarden kunge nzou dzekuVictoria Falls, ndosiya nzou dzekuVictoria Falls asi dziri kufamba mumagarden mevanhu. Saka kuEngland you don't do that Melly, unless if it has been reported to the police. They the police Sabina Tipengi, you are not the only one who can advise us. Tinotanga totsvaga ma-advisors first before we do what we do. Ukaziva izvozvo kuti tine timu rakazara kuseri uku. Munobatsirikana.
This is my sister. Respect. That's all. No, Ah, no. I boy. don't want Casey to respect him. I want him to leave kids alone. He must not Mm, go after the kids. He can date whoever he wants, he can do what he wants, but he must not exploit people all in the name of I've been in the UK for the longest of time. Because chokwadi chiripo choti UK aise munhu ine varidzivai tose tiri vari kumaforena kuno ndo chokwadi mm. chero makazopiwa imapepa ka but you are Yes, foreigners. this was Eh, eh, eh. This also. Asi ndine mubvunzo one Sabina usati waenda Mm. iwo Sabina pawakambofa pepa wakazomuka sei? Well, Pandakafa Paipaka, it's like Museum Koma Masimba is like our little brother. Sakano kuno to Taura name Muna Dube, yeah, Muruma Kumbese. But we had spent the whole day Mukoma Masimba watching Fonera. And then one day, Bakat phone so many times, and I'd gone to the toilet to do number 2. No, that number 2 Jesus Melly. No, there, put it here, number 2. Andizivi. Number 2, kuno daughter. Naenda unoita dudu. Saka Mukoma Masimba vakabva vafona. And then Baba Mandela vakati Sabina is no more. Cut phone Mukoma Masimba quick. But Baba Mandela vaida kutaura kuti, Patikaziva thank you. Sabina afa, Yeah, all right. makutondinzwisisa for the first time sisimele ever in your lifetime namubvira mambonzwisisa. Saka Aiwa ndazvisisa. Baba Mandela vakataura Mukoma Masimba kuti Sabina is no more. No more, all Mother, right. Sabina is no more in the room. She's gone to the toilet to do doo. Atawisisa nguva Saka masi Mukoma vakabva vaine Masimba, wedzi kuti Sabina nzi afa. Ndatotaura nemurume wacho svikati Sabina is no more. Sabina afa. thank you very much for the first time, Sisimele, you understand me. How good is that? How good is that? Okay, all right. But it means Sisimele, saka manzwisisa. Saka Mukoma Masimba havana kuita clearance kune my sisters and my relatives kuti Sabina afa because vaifarira kuti ndife. Saka munoona life yavakaite vachiti Sabina afa vaitosekerera ende munhu wese Asi akafara. nhasi Even mukoma imi makafara zvisingaite. Ai makafara. aiwa ndinambofara Makafara. ndinambofara but inini Ndakaona chandakaziva rega manje neghost. inini chandakaziva manje aiwa handina ghost handiiti zveghost Sabina chandakaziva manje Aiwa, ini ndakaziva ndandiri mugosti, ndandiri inini mugosti. ndakaziva manje kuti kunyepa I knew kuti it was a lie. Hai papa ndakati haiwa paka zvakataurwa nangu ndakanamboti ba unoziva kuti kuna mwana Chimele vari wandipindwa nehani kutaura chokwadi. Munhu akafara ndigogo Loveness. Munhu akafara ere. hatizivi isu hatizivi Munoziva kana kuti gogo vako vakafara ndati vasina hati we don't know but chandoziva chekungoti inini handina kana kafilinga ndakaita ndakabva ndangoziva kuti kunyepa because normally pakanzi paitika chinhu chaichacho chinenge chiripo kahana kana tokuti ba kana unotokuita kamukafeeling so kamwe kangori fari ka 2 seconds so I was just okay ndikangoziva kuti kunyepa. vanhu vakafara. Pane vakafara zvavo kuti ndafa. Pane vanhu vasina kufara nazvo. But it's Saka iwe okay. wakanyarira uri mugosti nemhaka yei waida kudii? Well, what happened is this guy, champagne na Baba Mandela, and then this brother of ours was just calling Digifaigwa on social media. Baba Mandela was tearing a rock. And then Baba Mandela got she's no more. And then Vandona's uncle, this guy, Koma Masimba, Bachiti Sabina Afa. And then I just dropped, because now that Dakwane Doro Mahara. And then I woke up at 3 o'clock in the morning when we started to cheer Sisimele, when I couldn't believe it. I actually couldn't believe it. But Saka that's, iwe enjoy muchemwa nevanhu uripo. Aiwa, it was both enjoyment and pain. But pekutanga ndakambofara kuti ngazvimbondisuwa. But I'll tell you what, ndakangomuka na 3 ndikaona vanhu vari kundichema pasocial media. I couldn't believe it, but ndakata phone pandarara. Saka ndakunyara manje kubuda ndaona mumwe admini wekugroup kwedu achiti murume mukuru ane dumbu kubva pano kusvika kwamutokoko achiti kana pane mhuri yekwasabhina tiri kukumbira kuti mutiudze kuti afa here. Zisisi rangu kumhanya nekazini rangu kuti zviuye kuzoona kuti ndafa here. Ndakazvibloka padhoo
because zvaida kuuya kuzosarudza furniture because inini ndine furniture inodhura flowers of where. No, it's all right. You share yourself. Okay. Right, Sabina ndafanana sitambotaura stereki tamboita Yeah. catching up zvinhu Aiwa, zvakudhara. Saka, thank you very much. Maita content yamainyasha, it was my content and it's okay. Saka mutabata yawachijandukwa here isisi Melly, you know. Mutuudze Sabina pese. ndogara ndichikuudza kuti ini handindi kunotsvaga kuti vanhu uyai kuno. Diamond atondifonera. Papane munhu angatori palife sana ndisingatobudi kuuya palife. Diamond day yakutondifonera ndokumbira kuti mupinde palife tatokupedza nyaya inhasi and she was angry ndikangomuti no kana tikuenda palife tikuenda dzapita Nyaya iripo hatisi kuenda kunotukana. ndeyekuti wachijandukwa takataura kuWhatsApp akati muzukuru I'm frightened with my star party ndikati ripo ngetite madhiri ndinoziyana nandodo ndodo anouya obva akurepresentai but mukazongoitawo kamari muzongomupawo ka something and then inini handisi kuda zvefeja zvinozondiconfusa ndakungotendereka fesi vanhu vachingouya kunge vari kundiitira favor. I want something with a routine and organized, so I want to pay you in advance for my own star party. Saka ndichangouyawo ngezhaka kunge ndine cash nongoya ndichingokanda ma500 ma1000 but imi muri kuziva kuti payment yangu yekuti muchazouyawo kustar party yangu. Saka anyway ndodobva aenda kustar party yavo. And if you watch the first 5 minutes, I watched Jandukwa, he was expecting someone. Ndodo Vaenda. Ndodo stayed there from 3 p.m. to 12 midnight. I think let's go. Kungaripa nenge pamusika wekumbare. Let's go. Mwana akaneta hana But kumbodya Sabina, mira Sabina, vanhu vasati vaenda guys. Nyaya yekufiji haisati yapera. Yekufiji yaya. Asi kuti ndati handingabatanzire nyaya nhasi. Kune vamwe vari staki kufiji uku. Ndichava ava vanhu ndofungwa vatesa maaudio iko zvino apa. Vatoisa maaudio maiwe akawandisa. Thank Maaudio you vatoisa so apa. much. You remind me of Opam Muchinguri. You remind me of Opam Chinguri, a warrior, SIS MELLY, and we love you for that. Thank you You've very defended much us. Sabina. Thank You you have Sabina. defended us. Saka wakatotenga here 100,000 stars dzangu nai Sabina dzokundikanita kuti iwe unongotesa iwe unongopedza masports uri 1 Sabina panapa ungwe ungoti ziwaya pa ovharisa mastreets kuloka mastreets. Tukutoloka ma streets, SIS MELLY. We are going. It's going to be brought to 2 million. Okay, because if it wasn't for you, SIS MELLY, daivasinaumbotosa vana vangu mazuva iwayo guys taiburiswa payoutube immigration ione kuti munhu yatove popular vakataiwa tinokudzosera vana tinokupa mapepa. Saka please SIS MELLY mukashedzawo wachijandukwa because you are Oprah Winfrey of Zimbabwe. Stombolosi kana asina kuzopiwa mari yakachauya kana azouya kwandini ndozoenda kunayo chijandukwa ndini kana asina kuuya iwa Stombolosi can handle it. Okay, love you SIS MELLY Love you so too much. Sabina. Bless you, Love you. Raribo. Comment section, love you. See you on Star Party, Yes. 28 November. 28 November, is that right? 29 November. 29 November. I will Friday, yes. definitely be there. Ndoda kuratidza ivapana kuti nini ndoda SIS MELLY kupfuura imimi. Musi wa 29 November. Ndoda kuratidza. Sabina tikaenda 1 star. 1 Dai, star. SIS MELLY. Ndati madiaries musi wa 29 November tetiri panapa Stoboloshi achiskangalaiza Queen Louisa vari ipapo, Queen B vari ipapo tichiskangalaiza. We need to celebrate our sister. Like I said, guys, this woman, she's not perfect, but she was perfect for me. I needed her at the right time. Ndakabuda manewspaper zvichinzi Sabina is a joker ari kufadza vanhu, immigration ikandirilisa. SIS MELLY, do you know kuti ndakadiagnoswa kunzi ndiri psychopath? Muchiuze paipa ndakakuudzai kuinbox kuti vakati ndiri psychopath. Do you think I'm a psychopath, SIS MELLY? Usiwe. Aiwa, ndisi psychopath. Ndiri psychopath, SIS MELLY? Hakani.
Nah, Oh, I love you guys. These are just jokes. Okay, Sissy, love you. Bye-bye, Love you guys. too, Bye. Sabina. Bye bye. Sure. Right guys. Saka nanchiti nyaya yekufiji haina kupera. Yamanzwa ya inonzi yani yamanzwa ya Roda. Antika ya Roda. Iyo ya Roda haina kupera nekuti ndatisaida kuisa authorities mukati guys. So we are involving the authorities mukati. We are involving the authorities mukati kuti akwanise kuti adzose mari. Antimaona mari yetiketi raloste. But pane vakadzi vandibata guys. Vakadzi vamwe tu vati vari kunzvimbo inonzi kudiwe. Regai mugozo wamangwana guys, ndichauya navo zvanhasi guys, chirega ini mwena unovata ndogona ngokunzwisai audio yekutanga. Vatondipa location iwo, live location yavo iyi live location yavo mukuiona we. Ndo live location yavo vatoriko michao mirai munzwe takutoitawo awareness kune vamwewo. No, dei mirai tangetawa iyi mirai uda ngokuisa isanisi kuplayera yese tozomaplayer mangwana. Azofona hedu tikataura. Ndiri mudzimai ane 42 years. Ndakabva kumusha muna Machi. Zva 8 Machi ndakasvika muno muFiji muShabati. Ndaona nyaya yasendwa nadhokati. Ndakataudzana naye uyu dhokati. Iye ndiye akatanga kuuya. Akatitangira nemadays, I think, ne1 week kuuya kana ndisingakanganisi. Ndikoko Tichimuti kana usvika utitsvagire makuruzi. saka ndinombogumira apa guys, mumbowira apa ndangoti muhwe kuti nyaya dzekufiji hadzina kupera. Handika ndati muhwe nyaya dzekufiji hadzina kupera, asi kungoti apa ndangokuplayera audio yanga audio ndeyangu. Saka ivo kana vouya vachayachitaura nemi palife audio yanga iri yangu izvi ndangoti muhwisise kuti nyaya dzekufujuku hadzina kupera. Saka ndivamwe vari kufujuku, saka muchazonzwa. Handika ndichauya navo mangwana kana kana tusora mangwana movanzwa vachikutsanangurirayiwo voga zvisere. Handika ndangoti munzwe kuti nyaya yekufuji haina inonzi kufuji ameno hakusati kwapera guys, haisati yapera nyaya yekufuji ichiripo. Handitika hakuna here consulate. Regai mugozohwa ava ndo vanonzi vakatamba tsavatsava manje, ava ndo vanonzi vambeya ava. Regai kune vana vari kuda kuita zvevhisa renzeta vaya, mirai mirai ava vagozokudzai. Pane mama vane 52 years, pane ava vane 42, pane vane 42 ava nevane 52 vari 2 ikoko kwavariko kufuji ikokoko vari 2 ikokoko kufuji ikokoko. Hanzi zvekuitisa kwete. Aiwa Jax yaya kuti vari kuda kuinda vachihwisawo nekuume. Mirai guys, mirai mozonyatsokuwa. Hatingaryi hedu zvokuti vauye vatiudze nyaya yaka because kwaita hwani epu rauye haro rakaora to tinoya toteerera tohwa vachitaura vega kuFiji ikoko muchizvinzwira kuti zvakamira sei. Handitika motangira ipapo nyaya dzekuFiji uku kuti kune nyaya dzakamira sei kuFiji uku. Anomaona ndangoti mugozozvihwirawo nyaya dziriko nevari kuda kuenda kuFiji. Mogara mazati kuFiji uku hakuindiki zvokumanya kwame kwai nemutidzana ati kwai mukasvika munotsvaga mashipi here moinda. Hakuna ship. Ava vane 8 months variko iva vaiendepi kuno. Francisca kumusha unenge une vana nevazukuru ndiwe bread winner. Nhamo inenge ichirova mumba uti rega ndinozama ndiri kumwe wodini unongoenda zvine kuti zera mutamba iwe kudhura mise zvotyisa kudara asi ndezvahalloween. Zvotyisa zvamuchaita Halloween aini. Riko rini kwaHalloween? Nemi one yawo face. Hi guys. It's Halloween. Masada Mr. Chef. Riko rini kwa Halloween? What's up, Pete?
Same mbichite. Zvakaoma. Hanzi musazochemedzwe futi tisenda. Kana anesu kana this time now just take it. Ndichatokuudza uye uite host yo ndotongoitaura nawe ndakagara mucomment section handitika. Ndagara. Vanhu zvibhuro nezveiko guys zvezvo vanhu vanenge vachingodhirowa zvinohlisatisa kudai. Ndezveiko? Zvinhu zvacho. Ini pradha manje misodzi yangu iri apa handitani kugwadziwa mai mwana. Handitani kugwadziwa. Salad futi. Aregerako. Hai pas. Ndezvedai ndozati ndipadhaiti but mandinyanyira komana every day mazisalad. Mandinyanyira vidiwe kana ndimiwo guys. Hanzi I buy a lot of sizzle Pinocchio ndito handivhuri vanoti hakuka zvozvitaura kelikuba ndizoti handivhuri ivo vanhu vanogara kugedhoko handivhuri celebration of which is taura hako zviizvozvo zvakadhirowiwa izvozvo nai michero munapata every day vedu inongobaya nongodla mashizha asikana daily men akana zvemikiribodo zvemasaladi kana asikana akana iya kana aiwa kana lo aiwa nikis kana aiwa kana guys azvishanaki guys nditonyedza kuti hazvichatoiti hanzi you need hot food too. Hot food ipi like ndovozigwa zvimajaketi potato zvezve hazvichatoiti every day kana guys aiwa kana but ndadonha guys onai nine ndikutaridze ndadonha ini mbijana tarisai muone kana dumbunya ranga rakatununu tarisai muone handichina tarisai tiri kupera tarisai guys tarisai muone tarisai guys ndadonha guys ndatislimei mbijana chino kufensi munaa kufensi kwati mbijana so kwati ndadonha ini guys ndadonha ini kwaiwa aiwa zvemashizha kana aiwa akana ini guys pepadzimwe pepa ndikunyatsotokreva koku chaiyo guys koku chaiyo kuti ndimwe hana yangu yorova guys kuti zvinokokuyo iglass zvazvinoirine shuga dzakadii nditofuta kahwani ipapa totodiko aiwa zvemagreen kana ndaluza zveshuwa ndakatodzwa nababashakira vachitotaura kuti maluza weight handiti munozati kana murume kwaka guys akakubata kudai samutozvinza kuti waluza weight vanotonditi vakatondidza kanzi maluza weight supu ndingazogona kuimwa here supu yega hanzi iti small portion of your food chidumbu changu cheshuwa chakadodzika iko zvino upi Francisca chidumbu changu chakadodzika iko zvino guys shuwa kana munhu akakubata kudai so anotonzwa kuti waslima vanotodai so kuti madonha weight vanotodaro kuti madonha weight vanotodaro kungoti chete hipu rangu rine nharo hari kurumidzi kuserera guys hari kurumidzi kuserera asi ndadonha asi zvemaningikirizvo kana guys zvemashizha kana nikisi zvanasikana saka guys ini munotoda kuti ndikamwa glass 1 rekoku mbambaira ndinadzo ndotombodya zvitori nani ndotombodya mbambaira but hadzinake ipo ndikuti wakuda glass rekoku ipotidirirawo ndingasimbairiri 1 idiwe ipotipewo 1 kwai go make sadza rine beans and potatoes ini imoita dessert ice cream ende risi uri munhu akaipa stereki au ndokunyengera kauku kunyengera munhu njeo chako kuti anyatso kuwedzera kupamuka kwanzi omati ndeipi ai ndakazonyatsa kutaura guys zvokuti zvokutedzera tukai chakati ndina kungozvinyima kuhla mune movie night usazadzako unongosashoma ndingobvisa crazy chete rega ako ndofasta rega zvemashizha kana zvemashizha regera guys zvokutedzera ndisi kutombotedzera ndega kungoti like pandakanyatsogona kuredusa vaudze shakira vanzoti pamwe kunyepa vaudze chinhu chandakarega kudya completely ndakarege pano chandisingazapi kubva pandatanga daiti sadza guys ndakunda guys sadza ndakariguma paya guys South Africa paya sadza ndakakunda ndofunga ndoraitisi nekoku handiti nekoku guys koku ndaitenga koku ndaimwa koku kana 3 pazuva guys makoko aya sadza
ndonyatoti kasadza kangu ndotosiya nekamunya kemakuseni taida kamunya guys ndonyatosiya kamunya kangu chingwa chewaiti chechiya chingwa mai mwana chingwa ndaifarira chingwa changu ndikachinamira dovi seri neseri kudai ndonamira bhata rangu seri neseri kudai nejemu guys kwanzi kokofi muchiri kudya kofi ndomwa iri wrong here tina ndinomwa but not every day koko ndaimwa maindiona edges every time ndakabata koko ndochinja achakandonyanya kutondisimbisa ichocho masamba lemon ndomwa tiine lemon but iko ndondomwa mukaka dzimwe nguva ndomwa mukaka tikuno aiwa kana ndiri kubasa kuti ndakati ndane everyday milk yangu nditori everyday milk yangu iri kubasa yandinotomwa don't do crash mazuva crash is good for you ed cream coffee is good ntondipa gamba recoffee mukumwa koko ndoti vari kuinda naro basa nisamuloka rangu basa do sweet potatoes ndaive nayo ndinawo but anga kundishota plus anenge asinganakika sweet potato mesh ndoita egg ndoita peanut bread naiwe tasingambanyanyi kudla dovi naiwe saka dovi riri right ndipe yako Sylvia ndikaendere kuwhatsapp ndimboona pamwe zvingaita coffee and lemon zvezvezve coffee and lemon drink coffee with lemon you won't feel hunger drink coffee and lemon taimboimwa yekuondesa taimboimwa mabrocoli ndosimboidya iri nani but haidi kudliwa every time saka ndomboti kana ka2 per week no bread aiwa chimwa ndinodya whole wheat yebrown iya ndinodya whole wheat edi hamusi kundinzwisawo ndimina ndiku8 wondodya chingwa whole wheat yebrown iya ndinodya don't put more sugar ini manje chindi sugar ndinoisa but ndakadijusa sugar handigoni kumwa isina sugar but ndoisa sweetener yaya tumapirisi tuya but tushoma handichaisi zvandaita kudhara yes Sylvia Smell what I say. mushekusei Moshe nanchiti itai ma sweet potato chips. Dzimungwa moita mesh ma sweet potatoes but mesh yacho munodira mukaka kana full cream mumbambaira moita mesh ema sweet potatoes moita futi ma chips ema sweet potatoes. Chandanchitaura pa egg and peanut chingwa chinoitwa nemazai nedovi chotobuda chiri chingwa chaicho matiita mumicrowave kana muoven menyu dovi nemasai kusanganisa kuita chiogadzira chingwa mosanganisa dovi nemazai moisa a little bit of baking powder mobva mazvimixa zvosara zvakaita smooth kana muine hand mixer yazvo kana muine hand mixer kana kutozvimixira mublender it's still okay then mobva madira mubowl moisa mumicrowave kana kuisa mubaking tray moisa muoven chinotofuta chotobuda chiri chingwa mochirega chopora motoslicer ndine video ndinoita uchibeka vhidhiyo ndichakutumirai video nokuti unoziva zvazvinoita chinopesa chakuita kunge pasina chinhu chidhaiti chinodlika chinonaka unoziva plus kana muchida kuita sadza you can do cabbage sadza moshandisa shanta mungerekere chakutumirai shanta ndione kuti rinoita asi kuti sadza ndakatenga rinoita sisimeli sadza recabbage kwete sadza rehupfu motora musoro wenyu wekabbage uya nditi mocheka moisa moblender mobva matora dish towel riri clean moisa pamusoro pebawo momimina mvura yese yamamuchiblendesa cabbage posara paine zvakaita marubvurubvu zvinenge hupfu moisa mupoto motomwaya tusouti twenyu tumaspice twenyu moisa zhanta mugamu yenyu motomona sesadza zvotobuda zvakabata sesadza motoisa nyama yenyu pasaidhi nemavheji enyu motodya rinonaka here sadza racho rakadaro the idea ndeku kana uchiluza weight sisimeli secret iripo ndeyekuchita brain dzako kana kukurumidza kuluza weight chita memuchichita brain dzenyu handiti munotanga kuita macravings emacarbohydrates handiti emakabhanditi craving ndoita ikoko seipapa ngurira ndanzwa ipapa iyomuchimwa koko then hamuna zvamuri kuita because pamadrinks ese pano pasi pese koko ndo ine shuga yakawanda kudarika drink rese panyika handigari chimwa hangu every time koko ndatoimwa ipapa koko handosimwa imwe yakanzi 7 up since sino shuga so
hazvishandi zvimakoko zvenoshuga zveshe koko ikoko. Asi ndiri kuluza Suvi. Serious. On a serious note, I'm losing. Most chinoitika patinoluza weight waya problem yedu hatiri creative nemamuse edu. Ndanzwa muchipopotera Shakira kuti muri kungondipa masalad every day, you get tired of that. Hey. Neta. So you need to, she needs to kuti akuitire ndichakutumira mavideo yanditika oita basa rekukubikira zvinhu izvozvo aise creativity mazviri. Anofanira kubika saka anotamba hake nemapoto saka ndofunga zvingaita zvinenge zviri nani vedu we kana inini unotati ene Sylvia chika ndingatondopa ndinganyatsogona kudzidzira dietika ndotogona kuonda fast because inini handi everyday makuseni ndinoita gym everyday saka imagine ndikati diet inoti gym ndinotokurumidza but apa ndofunga nditobetserwa negym yangu anoita everyday kudiet ndakakata stereki zvinhu zvandaifanira zvandaiza zvidangerous stereki zvindikakata zvese ngakata saka ndadzikira handisika ndichakutumirai marecipe acho nemamwe maplates angu andinotora mafoto zvandaendabika ndokutumirai momupa opota achikuitirai mukangodya masaladzi everyday you get tired mopedza musazvidi zvakurovai mabrokoli salad yoyi vanobva vati salad yoyikai wobva wanzi nyama pasaidi protein yaya ndozongodya nyama yega ndobva ndasiya masalad ayaya mangwana salad yacho yaya yakarohwa chimwe chistaira futi but still masaladzi hanimona kusalad zino ndakadya chakalaka ndakatigwa chakalaka yaya yekusouth Africa chakalaka yekungoita zvimacucumber maonion madomatoes chilies yainaka but handingaidye everyday ka Kumalo, yes, I do post them sometimes. You know my poster sometimes, but you know when you post my videos, kuluza weight, a lot of people they don't coffee is good for you. Motenga coffee yenyu, motenga fresh cream. Moisa fresh cream, then moisa honey. Instead of kuisa zvimapirisi zvevanhu vari diabetic zvezvo. Munoisa inonzi honey. Moisa honey yenyu, coffee yenyu. Coffee yenyu imwe cream ne full cream. All right. Then cauliflower. Kana saka zvakanaka zvedhaiti yochina indasina ndomuitika ini ndinoti tihaiti kana zvadai zvakanaka zvochisorera hangu kumwa kofi ndochisorera kofi inotoita inini manje kofi zvayakanakira nditika mukaisa cream inokuzvimbirai zvokuti meme musingasanzwi nzara munozvimbirwa nayo kana ine cream because diet yacho muzopesera yowa kuti kana vedu cauliflower anokwanisa kuigreta cauliflower nditi oigreta yoita kunge rice so okuboilisira like cauliflower pasaidi yotobika nyama oidhisha muplate menyu serice oisa nyama pamusoro ndichakutumirai momupapo tachikuita ndichakutumirai mavideo andee ndichiita ndichakutumirai ndozvandaita Keni Kumalo sweetness iyoyo ndikiri sweetness yachona yanga itori low sugar but I think changoita zvehaniwe izvozvo asiwo paya Sylvia paunombocreva pizza paipapa ndombotoicreva indotomboitla ndo macarbohydrates andachikutaura kuti pane imwe time yaunozvicreva mukati hamucreva macarbohydrates kuti acreva munofanira kuacreva it's a must and ndopamunotanga kuona paipa makuita maheadaches because system yenyu ine zvinhu zvainge yajaira and now maakuadjusta maakubva mune zvimwe zvinhu zvainge yajaira mazvikata off saka munoita macravings unotemwa nemusoro munofila kuve agitated. It's normal. Ndozvazvinoita kana uchitanga kuita diet until system yenyu yazopika zvinozopfuura. Pizza ndiri kumbonda ndikaicreva guys ndinonyatsotoitora ndonyatsotoidla chaizvochaizvomakunzwa nzara ka imwai mvura first kuti muone kuti inzara here kana kuti inyota ingaita kuti muite kunge murunzwa nzara. Ndichakutumirai mavideo momupa ndee ndichiita izvozvo pane ndichiita zvinhu zvangu zvedhaiti ndikutoenda mberi nekutoita madhaiti wai but ndakambogona uchibika sadza Sylvia wakadla SIS MELLY handiti munozva kuti mavideo pamwe ndati takatora gore rakapera achingove mufoni. Alright. Ndikutoenda mberi nemadhaiti wai sadza handichine mhunga nezviyo riri right pakudhaita hapana right paya SIS MELLY hapana right paya sadza remhunga nezviyo hapana right kangani vanomaona vachidya sadza remhunga from January to December sangozoita zidumbu akafuta achienda uko zvataitofunga kuti titombota chidla weroro rebrown riya sadza remhunga rakangonakira kuti haritiisi mawems aya anoita mudumbu aya nesadza rewhite
kuti munhu anenge ainzwa kumashure kuchivavava kunzi kune tumawemzi tomudumbutu chete kwete zvokuti kwanzi aya rinoondesa panocha rinomboondesa rere zvakaoma so vanhu aikurarama kwacho vakaoma sikana ini ndichangoti ndichidla ini asi tichingojusa plus muno muuk kuenda padhaiti chaipo sismeli kunorwadza because chikafu chavo chizhinji majemu anoza saka kuti ugwana organic chaichaiyo inoinzo kuikuendesa padhaiti ka unenge wabuda mari unenge wabuda mari nekuti chikafu chavo chizhinji chiri muno muuk majemu anongofutisa kunokwa zvinoti vanhu vanofutiswa nekudya stereki ka zvimakemicals zviri machikafu chinonyanya kudyiwa muno ndo zviri kusimbisa vanhu kwasiyana nekuafrica kwokuti chikafu chekuafrica kukata ican shem ican kukata chikafu haandogona kukata chakutomboignore plus ini ndoona soti apa mazvisiri noma sometimes ndogona kutomuka makuseni kasylvia ka ndigodoswera the whole day ndisina kudya hamene zviri noma ndisina kutodya kana muri padhaiti manje hamufanirwa kuswera bhodhi yenyu musina kudya apa ndajima ndoswera ndisina kudya tumwa mvura kana chodai uri padhaiti yakaita sei hamufanirwa kuswera usina kudya rather cut chikafu woita masmall portions but madya something manje ndigona kuswera ndisina kutodya ndotozodya time pamunozodya time pachinepo ndopakuzodya mubva mazvimbirwa manje but mazano manje handichatodyi chakawanda patime yandokudya chidiki munofanirwa kudya musaavoide kudya chikafu idyai but make sure kuti muri kudya zvacho muri kukata maportions enyu especially chinhu chakakosha pabhodhi yemunhu amuzati breakfast manje breakfast ndinetsa manje ndochinondinetsa icho chokudya mukatenga masweet potato ndozati mbambera dzedu dzemunomu dzese dzeyelo dzese hadzinaichandinodzidira manje dzemunomu dzedze mukadzitenga nditi akadzikata into mapiza anoita sekunge adoita machips okuisirai muoven kana muairfryer dzinobuda zvakanaka ende dzinototapira zvisingamboiti mukadzidaro moita kunge muri kudya machips moisa nyama yenyu pasaidi moisa salad renyu pasaidi kana mavegetables enyu pasaidi moita kunge muri kudya machips muchidya dziri mubambai anditi undikandira sega ndimbotirai zvitione ndichakukandirai mavhidhio momo paopota achitarisa pachingwa mukajaira kuita egg and peanut butter bread muchachifarira because kana makatochitarisa nemaziso enyu matochiita brain dzenyu dzatofunga kuti chingwa because motochisliisa kutokata maslices omotozora bhata renyu asi ari mazai nepeanut butter pasina kana flour iripo zvakaoma ndakagora gaizvada machips mafries chichizvadaicha ndakasiya zve handichabati zvezva kuzvidzora ndokwanisa but pane vambokuti inoiwa kunzwa kuti mudumbo kumuri kumbodawo something but tichasvika I'm coming there ini mapumpkins nenu anondibhoira kuitisa maacids but ndowanze pane amwe andotenga kulid kuti tikitiki tunotapira zvokuti toita kunge mbambaira tutikitiki iso ndowanze tuwana kulid tumapumpkins tumananga tudikidiki so tweraundi so tunonaka tumananga itoto sismeli anogona futi kuti katakate totokuisirai machips kana kuitirai mawedges etumananga itoto mawedges obva kuitirai nyama yenyu moita masalads pasaidi tichazama vedu vekaikono ndichapota ndichitora plate kutadzai kuti nhasi ndadai ndokuda ndingatoitawo motivation ndikato zvinhu zvacho kuita kungouya muno kungoputika kuchinushaya kuti nei mwari chikafu chacho chemuno chikafu chemuno vamwe vanhu vaingenzi anodyisa mukamona muhana charitombodyiisa chinoshamsira singambodyisi ini handibodindagara ndidyika chakatowanda kudaro ndongohwakuda kuchenzara but handidyi chakawanda kungoputika zvoti ndakatichakakufunga kuti nei mwari kuendaita sei asi ndakugwara kungoputika kungodai kunoputika ndozati inozati sive ndakaenda notestiwa bp ndikati bp zvainonzi kwa inofutisa vamwe kuda pamwe ndiyo yakutaka kuuya zvigwere ndakanotesta bp ka ndikatonga bp yacho handina ndagara ndisina kana iri trend yehistory yebp history or whatever ndikati but chirongomba kweda hakuna zvebp ndikanotestiwa ndikati kuda hameno but ndaitozviona kuti no unozati hembe dzako dzechikudza paunoda hembe haichakwani but iko zvinondisana ndikuti ndikurudza because dzanga tisingasapindi apa dzimwe hembe ka musunoenda ndakapfeka imwe tracksuit yanga isingasakwanisa chose ndikatofara chiti ona tracksuit yangu yakukwana
yakasosa kwani zvachose. chimwe chinoita kuti chinoita tiwedzere weight kurara kugara kwatoita muno UK takarara wabva kushift wakuswa ungorara kurara kwekwe ndokunokusimbisa pamwe ndakabvisa mahabhitsi ekurara manje ipapo unoti kurara nguva iko zvino tinayo muno UK kurara 12 manje ndinenge ndichitomuka ndichienda kubasa 5 hours chete it's enough for me. Nezvoti munhu wabva kushift uri paoff munhu anoswera akarara kubva ribude kusvika rinyura akangorara asikuda kubva pamubhedha asikuda ari kungodya achidzokera kunorara achidya achidzokera kunorara kurara ndiko kumwe kunofutisa vanhu zvakaoma gaisi maita hako silverika ndine ndinogeza ndichakutumirai mafeni mavideos guys totamba mangwana guys alright totamba mangwana guys and rice for good ndakatostopa prada sadza ndakatosiya rice ndikuita nchikata so ndikudya mbijana iyi inonzi chiko yaya iyi inonzi kwa iyi amene takadzika inodya nevanhu uyu vekuvemaiwaya idzi ameno iwe ndege zvangu ameno guys totamba mangwana nditika hanzi kurise my weakness ini ndikutoita ndichitozvidzima zvokurara izvozvizvo tobata mangwana guys andika morara bo guys take care.